Right. Masquera say, guys. Masquera say, guys. Kana pachinge paitika zvinhu zvinodai tikawana information tinokurumidza kuburitsa kunze handiti tinokurumidza kuburitsa information kunze tibatsirane nepolice yacho handiti maona asi we are also very much worried nekupinda kuri kuita futi munyika yeZimbabwe. What's going on kuti futi yakuita kunge South Africa pekuti any minute any time mwana wa South Africa ari grade 4 anenge ane futi. What's going on ku Zimbabwe? If we don't say these things, guys, tichapedzana tega pachedu, because here we don't know who to trust. Your own person unofunga kuti murume wako nguye kumhoresana hapana, tozomhoresana mangwana, handitika tozomhoresana usiku wanhasi. Kwa iko zvino ngatingoinda idyo kupanyaya, hanimaona tichapedzana pachedu achazivi murume wagere naye mumba waunofunga kuti unotrust waunofunga kuti ndewako anti anogona ngokuburitsira futi okupedzisa. Girlfriend kana kuti boyfriend yaunenge uchifunga kuti munhu wangu wemakore ndinomuziva anogona. What is really going on muZimbabwe? Guys, tikauya tichitaura handitika isusu we try inini tikauya tichitaura. Yes, of course munondituka here kuti vanotaurisa, but you, what are you doing semwana weZimbabwe wakanyarara nokuti mangwana zvizikanwi kuti nyaya dzefuti dzazara idzi zvinoitika panani. We don't know who's going to be next. It might be you, it might be me, it might be mwana wako. Guys, munyika medu mafladha futi. Zimbabwe tinoiziva iri nyika yekuti it was one of the strictest country handika muno muAfrica yaitotendwa naye kuti kuZimbabwe hakuna zvemahumbwe, but now ave mahumbwe ekupedzisira munyika medu futi dziri kupinda sarura ude. What is really going on munyika medu? Tonyarara here nenyaya yekuti imimi isusu vana veZimbabwe as individuals we can't say inguva yekuti tibatane guys, timire pamwe chete kuti chii chiri kuitika. Inguva yekuti timire pamwe tibatane, but anyway chasvika ipapo handiti right. Pane nyaya yaitika guys about manje so 2 hours ago 3 hours ago paZimbabwe apo pane mukomana anonzi Tafadzwa anga achiri mudhila wepaZimex moko Harare uko anga achita madhira ake handiti anga nemusikana wake musikana uyu anga achishandira kuBeit Bridge anonzi Samantha handiti so ashuta musikana wake handitika akatiza. But before satapinda kudiscussa nyaya ishi handitika regai ndigare ndaplayer zvinogona kupa vapurisa lead kuti vaende kunobata chi munhu uyu, because anogona kuti abatwe, he has to face justice. Hauraye munhu just because hauchadiwe, hauraye munhu sehuku kungoshuta munhu handika wobva waenda. So whether wakaromba whether hakusi kuromba handika ndichaplayer information yandinayo ichabatsira pakuti mapurisa kana makateerera ndo basa redu isusu ma-influencers nemasocialites kuti kana taona kuti makanyanya kurelaxa musita basa renyu because of the salary dzamuri kupuwawo maybe munoshanda zvinoenderana nebasa renyu. Isusu tikawana zvatetawana tinouya panapa tokupushai into the right direction handika imimi comment section imbosiyai nezvokutuka masocialites, mumbomira nemasocialites handika panonaka zvinhu zvonakira munhu wese, hazvinakiri munhu one. Hani muri kunzwa right? Segai ndiconnect speak right point speak on tiwane kufamba nenyaya fast right connect speak munzwe information voice riri kutaura apa nditafadzwa ari kutaura ani muri kunzwa nditafadzwa ari kutaura iye atiza uyu ashuta munhu uyu handika ashuta munhu uyu ndi voice rake riri kutaura apa handitika handisirini regai tinzwe zvizere Devi zirisi wana mna January mimi pandai mna January ndakasamanda kandiramba andiramba bandazimudzokerera musi wa 3 March ndoona time yakureba chinetsana vandaenda kwanga ari pepe Beit Bridge mama akabva taura naye akataura no gadzirisa naye tatagadzirisana pepe tapedza kugadzirisana kwewe ndakaita na Samantha takadzokerana vatanga kuwirirana chichasi satienda kuVic Falls pane munhu akamufondera nevidhio call, it was a Sunday. Abadera fona bakati vanati kune shamwari urudera fona chikaradi anongotaura naye tikanga akati ega ndombokata foni ndati awo iribo kubva ndazotora foni yake ramba kundipa password ndobva ndazoisa password yangu yandakaheka kubva ndavhura foni yake kubva ndaona kuti that guy wanga achitaura naye is a guy wanga achitodanana naye
tikatoti send your pictures tinakuona the guy but unotumira mapicture ari pakawa asini kugeza mota urudzoka nhasi here because babanga kanguya kunyaraka uka ndanetsanenzana naye kuti 2 minutes ndo ndazomuregerera ndamuregerera zvazvapera then ndapedza kumuregerera pepai tikaenda kuvic falls tikagara tikada sei tadzoka kubva kuvic falls ndaingeja naye pepai uba tatonzi kunoona tete vake supposed to see anti vake 4 weeks back havandi takatogara pemanhero kanzi una ino handichakuda handicharodana nemi because of abcd ndizvo iri bhosha mwari yangu bandarara mwana makusiyena bamukainetwa hasha achita sei ndopaipa wakatanga mufanira chitafadzwa reri samantha ndoandatomurapisa ndapinda nai kuborodhi medical center kuda zvekuma 6 waya ndichimurapisa manje ndobva ndatomupa moto yangu Tuesday Wednesday Thursday Friday vandisungisa bvatenda kukoti Saturday makuseni bvatapiwa bail chipidza kupiwa bail ubva ndanono kana kuwa bail ndanoenda sei bvatotanga kutotaura tese bro ndakamutengera iwatch maperfume magudzi tinongodhura totoita kuti munhu aite sei aona kuti amusori ndapedza kumupa magudzi totoya akabvaenda kubedbridge ari kubedbridge ko regai ndimbombisa mbijana kune vari kuti awanikwa maona here proof yacho kuti atobatwa tibve ndarega kuplaya voice note kune vari kuti awanikwa maona here polisi ichitaura kuti tamuwana tibve tastopa kuplaya voice note racho nokuti kana polisi ati yaishuwa statement ngatimbomirai handiti polisi ichaishuwa tamuwana isusu right now tinongoplaya nezvatinazvo because voice note randinaro iri harina kutumirwa udhara ratumirwa manje harina kutumirwa udhara ratumirwa manje kumunhu watumira handiti ndiye ari kutaura apa nyaya yatobvondoka akutotsvagwa manje paatanga kutotsvagwa apa pazvasvika kuti ari kutsvagwa ndopatumira munhu uyu voice note irori manje so saka ngatimboteererai tinzwe kuri kuenda nyaya handiti ehe ikoko nandatoka no ukona iwewe ndakutokutengera mota iwo at this junction vanditengera mota ndati vatopiwa mota kubedbridge koko yana ndatenga nemaagenzi avatotanga kufamba nemota saka Wednesday last week manje azitanga kusabatika manje imwe tanga kusabatika manheru imwe vanati kunai wangu inda usiri kubatika kana kugara pamwe mufeso wevaimbodana naye because mufeso wepadheni paanogara asi wadzokera vana vanava because asi kubatika ndandafanira mese nati kunai shamwari ndakakuti chii about Samantha. The guy suddenly started talking everything zvaakuchitika murelationship yedu kubva Vic Falls up until to date ndakata foni pependo pandakaruma mota ndandaenda kuVic Falls kubedbridge koke masikati ndasvika kuona 1 am because angastori mubedbridge angatori some 100 kg from bedbridge arubasa svika paipai abhara mbondoona kana ndisamanda shuwa ndahansira kuone ndo ndadzoka kwaHarare ndanaenda kwaGutu ndatotengera mama wake kagrosari kemari yakati wandei ndakasira mari ndakati bozonomuona bedbridge ndapa $50 ndadzoka gare 2 days ndataura namudhara wake wati wandoona ndikanoona kubhindura ndakadzoka ndakaona tetezi yake chitungiza wachinoda ifanira kuona bva ndavaona vandadzoka padheni handiti tadzoka padheni baibai handiti zvapera apa mudhara wangu aimufanira everyday kugazi yangu aimufanira everyday munhu amunozva aingoita mumitro aingoita nasingodzisisa iyo uyu munhu uyu is everything okay ndandangozvisiya ndandangozvibrusha off nezuro abva waida taenda kukoti kwake nditoshamisika munhu atoya nepeace order waya nepeace order very peace order chatoda kutokuona padhuze kana totomugume kana kutobate kana foni yake uchingoscrolla paanenge achikuratidza something anga asachatode anga atondivenga ipapo ndabva kukoti kwegezi kana munodzoka vandapiwa masummons nainvestigation officers kana Samantha mapepa akabva nawo bedbridge atanzi tikusave ndikati ndichaona na12 ndanenda kumbawana Samantha ndakapaka 8 distance but ndichiona pane gate ravo ndakapaka 8 distance kudaro ndopanabva akazouya kuma5 nesister yake kuma5 nesister yake
anopedza 10 minutes ari mumba ngagari uye ndakabva namuziya remota yake yakamuntumira anga ari pagate pana Samantha vatomutoro enda wese kuloji vamenonga vakaenda ndandatomufanda ndati but yoona iyoyoka une mukadzi ende ava vasikana ava vanenge vatori vanhu kuti tochida totsaya navo life andoona vakadya mari dzipi vakaita sei iwo then ndopaunouya uchida zvakuita usadaro vatanga kutondifopotera achitaura zvaanoda ndinaye tichage uya patiri tasoita ndandati orati iri bhoji iri bhomudhari asi makuseni anamuka Samantha batanga kuramba achifondera brother yangu nekumba kwedu achiita sei officially nezromanheru when I realized that sure this person is sleeping around again ndakana nandichada so ane mari yangu ingatori nayo kusvika ma2 and 3 ati uona iwewe from the onset paukona kuti wauchada nezvangu you're not even supposed to accept goods from me ende pamwe tikaita isinozo zvinhu kusvika pakutaura kana kusvika pakunetsana kwatikutoita izvezvi you took goods from me and that meant kuti nini you're giving me hope kuti there's going to be us somewhere somehow someday but after that realized that zvemupesi uyu handishada that's when I had a few clothes of her ndovanaenda kubasa kwake ndananozisiya nemapiritsi nemachichi zvavaitora kubasa zvimalubricates zvimachii ndovana vaodzanati nani nemunhu kuti izvi ndozvinhu zvacho ana mai kubasa kwake pavaona kuti kune mapiritsi vatati mapiritsi aya nemalubricates aya nemachichi ndezvekubasa kaizvo obata iwo saka iwo wazviwana kupi tada tokusungisa nati mai zvinhu ndochipiwa naSamantha ndopabva mufonera zvikanzi uri kupi hamenokuataura ubvaisa foni palaudi ndopatanga kuvatsa zvikanzi ndatosvika kumba ndoenda mutown ndoenda kuhighlands police kanzi udaenda kuhighlands police pane maripoti vatomunyepera zvikanzi pane maripoti atatongotarisira wakanyora zvisiri abva it's fine I can come don't worry abva ndabuda ndikati imai excuse ndobva ndasiyira nhamba ndabuda manheru not manheru saka mota yazongopfuura pamberi pangu zviri superstitious zviri yange ichimhanya ndatanga kuiteera ndichiiteera ndobva ndasvika nayo kumbare saka pandaona mota yakuenda kumbare that's when I realized kuti vanhu ava vanoenda kumba kwanani kwanaSamantha mandoona vandati iri bo pese apa I'm talking to the sisters naiye kufanira imwe anonzi Fadzai the firstborn tikuonesana kati kutaura zvatikutaura vachindipokotera vachita sei yes Samantha achitaura zvemapayment plan and all that nini it's okay nini chamongoreva mari yangu and probably pamwe newachi yangu yandikakutengera iyi because inini I was buying new stock that things are going to be okay watch and it's fine vachituka tu saka ndazosvika pagate pavo manje ndasvika parodi pana Simon Mazorodze ndamuona nekamunina kake kafadzi kakepi vari 2 so vana vanati Samantha zofamba sei wakandoramba kutodana nemurume wemunhu ura chinguza kuti kuita sei nezvemari abva atanga kumhanya otanga kukandakana matombo ndovana pandati kuti imbomira Samantha anga asitogoda kunza zvise zvekumira ngasei inose munhu wanga ari his emotions and feelings nanangu ridza futi pavanga vari pavo ndichishuda panga bosongo vakaita vakabatana nekamunina kake vakabata musoro ndobva ndazomutsa mota ndobva ndaenda kumazoe inonzi ndanoenda kubhindura saka patinonzi pane munhu andamirira mubhindura ndoda ndipe a few things because kumba ndatobva makuseni ndichipiwa kuti handisi kudzoka chichichi ndakavaudza ndichipiwa bandaivanyeepera kuti ndikuenda kuchina basa ndobva ndabva ndangoenda kwarinonzwichi noenda kubhindura kunokandisa kubhindura izvo ndiri muna popgam meme pane mufesi wangu ndoda kuona rubofrederberg angu ndoona chete ndova ndarwa mota nandaenda kubhodha kumaundarwemo ndodiva hapa nozokwana 6 o'clock I think ndinge ndisachatowanika ndaenda I know I acted out of emotions it's wrong but zvakandikurira singaite ndizimahasha dzachina dzandakatowana dzadzidza kuti
after everything that I tried to make things right, ndakadriva Zimbabwe yese ndikaenda kwaGutu ndakanotengera mai vake grocery $200, ndakabhadharira munina wake fees, ndakamusira R6,000 pachina paakaramba kundiona nendo Bed Beach last week. Ndamusira R6,000 ndadai ndakanoona baba wake chaivo kubhindura kwavanoshanda nekugaro, ndakanoona tete wake kuchitungiso. I really tried everything, and the way that she was now acting, those are the consequences that I had. Because when I talked yesterday to my brother Nyasha, Natidwangu too, I had to tell her she's not the last born of the world. Zara and Samantha Angas no and Akazuti in the Penges of Mudi, you know, Mlinga Krika, and they like that, Mamango Krika Mango, Fire, Mutuira. Sagaitan, you know, work public options in the girl just last month. Total jobs, I got a job with USA. Because I've got a new job, but I'm not willing to go for the job because I can only leave Zimbabwe and that charter so that you follow me in a spousal visa. I turned down the offer. Since I said, I know that Kanganisa and the Chadza and the D and what's about. I'm really sorry. Please forgive me. I know I was really, but I'm sorry. I was just too much into my emotions. I tried a lot. Babanani sana Samantha 3 weeks back. Kushika parinas. That time somebody knows because 3,000. In the 3,000, ndakatanga kuda uiflash achiri pane musikana akanaka anenge pokelo anogona kutomonipa benefit of doubt kana for a month or two because mari yakawanda, but yese yenge ngori mari yedamage control. Hama dzake dzese panowanisina kuisira airtime dzichitaurai naSamantha itaiso, but the way she was now treating me, and also zvekuti munhu anozosvika pakuti anokudhambira imarried man yaflanka life yako amisa zvakawanda azvinonditsamushe, asi zvandaita izvi ndikubvuma hama dzadiwa ndakanganisa zvisingaiti. Nezuro cheche pamungaona pepenyo ndakatenderera mutauni ndakakanda mari inosvika kuma$2,000. I was just frustrated. Saka kuti vanhu vangonditi pangu mene chichi zvakatombondi reliever for a few seconds. Ndazongosvika parinasi. Saka apa amendindura moto yangu yandinayo yakakwanisa ngobhadharwa kana a small amount yekuti tokwanisa kuyambuka. And I start all over again, getting somewhere away from this place. Right. Andima Munzwe, this is the voice of Tafadzwa. Anditika voice la Tafadzwa iri anditi vamwe vari kutiwo vazenge vanzwa voice note kuma WhatsApp azvina kuipa. Remember marinzwa imini kune vasina kunzwawo. This voice note now anga achipa best friend yake. Handiti maona. Saka now chandoda kufara ndechekuti ana sisi vake anditika vari palanso apa anditi the moment yavanzwa izvi vatotaura kuti ngaabatwe. So the friend now had the audacity yekuti aburitsewo voice note irori kuti munhu atsvagwe. So iye angachiudza shamwari yake probably anogona kuva angachirasisa map kuti mapurisa aende the somewhere, but paangashara nebest friend yake obviously friend vaita zvakawanda. Handimoona manimoona tanga chito kuti paya patakambodai munhu wanenge waita naye zvinhu zvakawanda. Handimoona so maybe probably anga asingatofungiwo kuti achaburitsawo information, but image yake guys pafa mwana womwe munhu. So this guy iwo aita zvakanaka bva aburitsawo voice note iroro same time iyoyo akatumirawo kuvanhu vakadai vachingo kuti akwanise kutsvagwa. So mapurisa munhu uyu panguva inoyi ari kutengesa motikari anogona kuve achiri mubhindura imomo
hanimaona kana kuti it's worth looking into handika kubhindura kwacho kana kuti kupi nokuti ari kumbotekesa motikari hani mamunzwa achiti ndakazopesera ndakukanda mari nezuro iri frustration because I wanted to make myself feel better vanhu vainditi pango ndakaona zvichitoita kuti ndifile better kuti ndikande mari iyi vanhu vatore handiti I guess they wangosina kukanda mari iyoyi because uchainida wakutozoinida 2000 ya wakutozoinida manje mari iyi ani maona saka ndo nyaya iripo guys right chiripo panyaya iyi chekudai so hapana vateveri vepano padiaries hapana mazuva ndofunga izuro kana kusora nezuro kana marimwe zuro pachitaurwa panapa palive nenyaya na vamwe vana mai kuti musangotore zvese muchituma vana in things like that kuti mungodya mari muchingodini hanimaona varume kana muchinge marambwa kunze uko bvumai kurambwa handiti the very close source yandiudza kuti mukomana uyu was abusive kumusikana ushu aigara achitsemura musikana uyu aive neruchengera aive achimustoka aida kubata nefoni yake aida kuita kunge munhu akatomuroora that's why this girl had to say no hanimaona handisi kuti ranga rudo here kana kuti yanga yava obsession amen hameti ranga rudo here kana kuti yanga yava obsession because a very close friend yakataura kuti aigara achimuabusa mwana uyu kuzosvika ati handichadi azotiza aende kubait bridge kokoko hanimaona anga asingachadi handizivi kuti varume kuvanhu vamunenge muchiti munoda muchispoila semaspoiliro aitwa musikana ushu nemukomana ushu handiti munhu anongozokuma mangwana achiti handikudi pasina mamwe marizens here anenge aripo I highly doubt panenge pachitori nemarizens akafanana kunge neiwaya eabuse munhu unoti yezvo ndinoitirwa zvese but ndinogara ndichirohwa rega ndisiyane nazvo Brandon ndinokubloka I will block you here antika asi mapeji negativity amajaira kuenda muchiita zvamunoda this is a positive page will block you right so that's where parikuita nyaya yekuti ngatitaura nehanzvadzi dzangu nevana vedu macomment section kana musikana achingati hazvichakwanisi kuti ndidanane newe please accept zvinorwadza yes acceptai antika and move on vakadzi vakawanda kunze uko siya uende ani maona siya munhu aende woita zvimwe right now look at it aparira ngozi musha wese haasiri ye oga aparira ngozi handiti aparira ngozi musha wese imimi vasikana inini I'm always fair ndinomira pakati imimi wo vasikana regai kutora magifts evanhu vamusingasadi akatengerwa motikari in the midst of that abuse a car was bought for her aenda kunonyengererwa kunze iti sorry wandiramba ngatidzokerana ndatokutengera motikari she took the car atora motikari iyo kudaro antika aitigwa zvese achitengwa nzima wacho ichi hameno zvanhu zvaingotengwa handi she kept on achitora zvinhu akapuwa mari yanga yakunzi anga kuti ngatite payment plan yekuti ndidzosere kana usingasadi munhu don't be enticed nemari kuti unoramba uchitora mari yemunhu wausingasadi kana waza uchadi munhu watinda kuita cut ties even kubva kumari dzake hauna chibusiness rekuita nemari dzemunhu kana usingasamudi because truly speaking people react differently muzvinhu zvakafanana neizvizvi kana wadla mari yemunhu yakwanda kudaro ngofuma mangwana uchionekwa kuti une umwe boyfriend une uri kutsvinyira uyu boss waita boyfriend come on guys hauziye kuti munhu uyu anoreacta sei even uchifunga kuti wamuziva wadanana naye makore panguva iyoyo hatizivi kuti munhu anoreacta sei don't accept things of the people that you no longer in love with musatore magifts evanhu vamusingasadi so that hana reason yekuti akushunguridze zvekusvika pakukuuraya handi muri kunzwa varume let this be a lesson kwamuri rudo harumanikidzwe rudo harutengwe nemari rudo harutengwe nemotikari rudo harutengwe nemagifts vabereki kana mwana achingakudza kuti munhu ari kundiabusa musatore tozati zvinhu zvakaoma kuzimbabwe but musatora magrosari evanhu musatore zvinhu zvemunhu muchinzwa kuti mwana akambokudza kuti ine handichadi kune maabuse then auya munhu nechimota akazadza chimota zvinhu zvakaoma we understand imobva magamuchira don't take zvinhu zvakadaro upenyu hwemwana wenyu hwakakosha kudarika magifts aya upenyu hwemwana wenyu hwakakosha kudarika magrosari tangoti tionesane nekuti every day people are being killed mufunge nezuro tine nyaya iri pano nezuro cheche tine nyaya ichiri pana pairi fresh yemusikana uya futi akaurayiwa futizve kunonzi kuRandfontein nemurume tiri busy kutsvagana nemukomana uya izvozvi
kuti vanenge vamuona please udzai mapurisa epadhuze. Akauraya mukadzi, akauraya nemwana ne2 years. Kubaya mwana ne2 years nebanga. Kubaya mukadzi nebanga, kusiya avharira mumba kuita kunge everything is normal, kutobuda achifamba asiya uraya vanhu murumu mavaigara. Abuda atiza ainda akunogona kufonera kuZimbabwe kuna sisi msikana kuti kunyepa kuti mumba makapinda vanhu vakati ataka. Saka vakazouraya mukadzi wangu munin'ina wenyu mumba zvese nemwana. Sisi vakuti saka uri kuudza inini uchifonera ini tiri kuZimbabwe. Wadi kuudza polisi naiwe. Vari tofunga kuti hakuna zvinhu zvakadaro zvingaitika, anogona kuti iwe munhu anga afonera ini achiza kufonera mapurisa zvikanzi pari zvino ndamboenda kuhama dzangu. That was the last he was head of. Nanhasi asi kuzikamwa kuti ari papi. Anti muri kuona vanhu vari kuurayiwa everyday. Mwedzi wapera uyo takaona futi zve vana moboys vachita live yemwana musikana anga ne21 22 akaurayiwa futi nemurume wake wanga achigara naye we7 years. Akamuuraya akatongofa. Akati nguva asina kapasina kana sendi vachizama kuunganidza mari kuti akubhodhi kwanise kuenda kumusha. So andi muri kuona kuti unenge uchitrasta munhu wako, unenge usingazivi pfungwa dzaanadzi panguva iyoyo. Munhu wawagara naye nguva yakareba, munhu anenge achito kuti anetorara, iwe unosimuka uchiteera uchiti murume wangu. Hanimona izvi akatokurongera dhende kudhara, uchipinda mubedroom obva dhoo obva tanga kujogonya jogonya nebanga. Hanimona kumeka sure kuti akupedza. Yebo ndepe anti mazvona. Saka tichaziva kutrasta because unenge uchiti munhu wako cheche anongo kana mweya wacho kana nditi mweya kana nditi chii handizi kana zvamupfeka anokupfuudza 2 seconds. Saka kutrustwa ani asi zvikurukuru. I am so very much disappointed nenyika yedu yeZimbabwe. Ine hangu ndinongotaura ndakazvimiririra nevachange vachindibvumirira vachabvumira neni vari mucomment section kuti muZimbabwe, munyika yeZimbabwe futi dzakungopinda madira jejina kumana asi muZimbabwe makwakutopwa vanhu license futi. Vanhu vatopiwa license futi kuZimbabwe. President, when you see this happening, kana muchinzwa nyaya dzakadai dzichitika uchinzi futi yabuda mumotikari memunhu achishuta munhu muZimbabwe, what comes into your mind? Ndio security yacho here? Is this the security? Zimbabwe yashama guys. Munhu wese angovene futi kuno ku understand kuti yes futi dzinotengeswa mustreet everybody might be having a gun because kana usingadiri pamutemo unongotengawo kumana namba dzongotengeswa antika but ningo zvoza kuti inogona kunge yakapara mhosva samwe yekuti musi waunobatwa unoenda kujere enotongopiwa mhosva dzisiri dzako unogona kuenda no apply kana uine business yako unogona no apply futi ukanyatsopiwa zvakanaka zvine license kokuzimu mazvitanga kudai so mkomana yanga ari dealer paZimex. How many more people vane futi right now? How many more other dealers vane maguns ipo paya vangani? Who's going to be next? Who is going to be next? Mbona ngofona inyaya iko. Hello? Hello? Ndiri kungora machikata muri pa live kana kuti inyaya. Ndine nyaya ndo muri pa live. Ndiri pa naona ndazongodara pozi ndamuchungura muchungofona inyaya taura itinzi. Munoza nyaya yatina iri serious pana makatanya kuti kwaidi kubasira kutera chikwirita asi kana musadaro ini. Kwema kono ntara chikwirita chenyu mukasaka ndinomona ndirohwe nemunhu wenyu wechikwirita akuramba nemari yenyu. Aiwa murohwi ba murohwi. Kwimika ndisingarohwi ini madi kuinda imwe hamurohwiwo. Madi kunopuwa mari. Mukadaro here SIS MELLY. Saka muda ndirohwe here vasikana indinde kunorohwa ndichinotora mari yenyu vasikana. Mamboterwa mari kuyanyanya yakuzoye mfona imari 8,000 US dollars. Aiwa marandi zvawo zvechiri muno zvemujoni. Ko munhu wacho mamamba mari yacho seiko? Munhu uyu takampa mari, munhu uyu tinobva naye kuZimbabwe anoita zvekurima. Saka takatodawo zvekubva kushanda mudzimba tikati zvetiite zvekurimawo. Akati okay ndokutsvagirai munda. Atsvagira munda akabva azoti tiregedzai kukurumidza kuuya mozouya tagwavhesa macabbage tikati it's fine. Saka taingopota achingoti mari yelebha leta achibva azoti
chitoro achinotengesa. Asi tikada kumufonera ma9 edu saaiti. Tiri vana mai 2 vakatotrikwa naye. Saka ari kuZimbabwe. Ari muna muSouth Africa. Hai. Mochitenga airtime yacho mochindipa ndozofonera munhu wacho yeye kuti akupei. Ina kwai kuna abvunza ngomisi kwai munopuwa mari kana vatatu kuti andipuwi kana sendi vabvunzei vanhu usivada kuita zvikwedi zvavo kuti kuno wakambonipawo kana sendi. Hakuna unombonipa kana edhiringa. Ndikokuita zvikwedi zvongopuwa mari dzavo ikoko zvongovharana zvakadaro. Indingono zvivedi wenda uyawo murunyararo. Ngatipei vanhu mari dzavo. Please muri kukwereta nhingi mupewo kamari yake kuti zvipere zvakanaka. Munhu opuwa mari yake vamwe vatombozodzeki kuondudza ndizoudzwa nemunhu wechikwedu kuti ndakazomupa mari akakuudzai ndakapa mari yake ndoti ho haana kudzoka. Ndo zvazvinoita izvozvo. Handipuwi mari ini. Aiwa handisi kuda mari. Handinangu ndinoda mari. Handinangu ndinoda mari. Because it's atitori mari zve atinokwere bvunzi chikwere zveviolence aiwa. Handiti asera ichirega ndipopedza iyi then monyora message WhatsApp ndozoiona kana ndapedza. Alright, maita henyu. Sorry, atinoziva kuti muri paline. Alright. Right. Saka nyaya iripo ndeyekudai so guys. Anditika nyaya iripo ndeyekudai so kuZimbabwe futi dziri kupinda nepai. Bhodha redu raalusi zvokudaro zvokuti hakuchina ameno futi dzakupinda. No wonder madrugs aflada pese pese. Munoona kana drug richipinda kubva kune dzimwe nyika ka saka nefuti dzinopinda. But now futi zvadzazoipa kuti dzinouraya vanhu same time. Hanimaona same time. Saka ma-authorities ede kuZimbabwe. What are you doing? Zvinhu zvakadai zvichiitika. Imimi sevakuru venyika vemuZimbabwe, cabinet ministers ese, parliament people mese zvenyu pfuti dzapinda. What are you doing with this? Mangwana, do you know kuti it can be your child? Munogona kuzviginwa muchifunga kuti amene vanopedzana ikukupa chavo kumarikesheni ikoko. Do you know kuti mangwana it could be your child? Leadership yekuZimbabwe. Tomorrow it could be your child. Tichikura isu guys ka Zimbabwe yanga isiri nyika yekutambiwa nayo ndikunyepa here guys. Yanga isiri nyika yekutambiwa nayo kwatozikama kuti kuZimbabwe chero ukapara mhosva kuZimbabwe ukaona CID rakusvikira pamba pako usati watombobvunzwa nyaya unogara wataura information yese nezvimwe zvawakaba 3 years back unozvitaura usina kuzvibvunzwa unobudisa nyaya dzako woga. Iko zvino yangu vepinda wabuda nefuti mai mwana. Futi dziri kuyerera madira ende dziri kubva muno. Saka are we wrong to say kuti manje apa Zimbabwe inenge yafanana neSouth Africa. Zimbabwe inenge yafanana neSouth Africa yekuti panenge munhu wese angakutongopinda nefuti achita madira Georgina. Saka inini message yangu iri directed kuvakuru venyika. Inangu handiwi ndiri ghost vakuru venyika handiti zvokunyora maposti ndichikandana kudini ndotoita live kuti munyatso kutondiona ndichitaura kuti ini ndakamirira vana veZimbabwe vamwe ndiri chizvagwa cheZimbabwe ndine kodzero yekutaurawo handisi kutukana nemi vakuru vangu tinokuremekedzai. Asika we cannot ignore, we cannot act as if we are not seeing what is happening because tomorrow our lives are also in danger. Vana vedu they are also in danger, their lives are also in danger. Nokuti futi kana yapinda muZimbabwe yapindira munhu wese haizika kuti mangwana inongedzani. Cabinet minister, what is really going on? Kana kuchinzi kune minister akabuda akambozvitaura zvikaignora, then it's high time vana veZimbabwe inini nemi timire pamwe chete titi what is no to shootings. No to guns. We don't want guns in our country. Atisi kudai bafuti mukati menyika yedu. Zimbabwe was a very peaceful country. Taini sana ne machoko. Isi chino Zimbabwe ndira kwandira uku. Sehove. Zvekubata magidi zve atizviziri. But kwa zvakuyenda it's turning into something else. Baba venyika. Mukazotaura futi tikataura futi zvetiche vana venyu kudai so antika tozonzi tinoticheta kutopindigwa mainbox tichithreateniwa hanimaona. But the truth is atinganyarari pakadai so tichiona zvinhu zvakadai zvichiitika ifuti idzi. Manje munyika medu munoita hondo. Manje munenge mave nehondo. Ende kana hondo ikapinda munyika medu kuti futi dzikave pese ka hauzivi zvinofunga vanhu vanofungei. Dzikapinda nyika kunofa vanhu vasina mhosva. Kunofa vanhu vasina mhosva. Povo ndo inofa. Monde ikapinda munyika povo ndo inofa.
vakuru vane dzimba dzavo dzokuzviviga, vane zvimarumu zvavo zvavanopinda mukati zviri mudzimba dzavo zvokuti vanovanda vari imomo. Kasi povo majority vana veZimbabwe vanongotsakatika vanoparara pasina chavaita. Vanhu veZimra kubhodha uko, regai tibve tatongokubata-batai pano. Chamunogona kutorera vanhu magwiri, mapotatoes, nekutorera vanhu vanenge vachitengera nyama yavo kumesina yekuti vanobika nekuti nyama haisi kutengeka kuZimbabwe uko, nekutora zvinhu zvisina kana nebasa rese muchitadza kusecha. Admin ndokumbura mundiblokera munhu akundisira ari kuisa angry face. Indai pane nhingikiri pane vanhu paneiswa malaughing emoji, malove nemalikes enchichi, muchapaninobuda kuma angry face uko mubve mabloka munhu iye bvai matoita ban zvachosa tiri kumuona pano. Munotora vanhu mapotatoes vari kunoraramisa mhuri dzavo, musingasechi mabhegi kuti muone kuti hamuna here futi muri kushanda mashandiro rudzii vanhu veZimra. Gaizika, mirai ndikudzei, mukaramba makanyarara gaizika, we are at a very big disadvantage if you keep on keeping quiet. Instead yokuti energy yedu ngatisei kuzvinhu zviri positive guys. Vana Zimra ava guys, let's go for them guys. Ndo vanosecha kubhodha uko. Let's go for these people because vana mangwana tizi munogona nyara kuti anopenga mangwana kuzvitenge zviri kumba kwako. Tizona tunotaura here kuti anopenga. Chinobva chauya kwako chimuti. Kutorera vanhu munyimo kuti kwai hauindi haubvine nyimo hau cross border nenyama yaanenge atenga pamesina apa ye15 rand kuti vana vanodyawo nyama kumboko. Take busy kutora zvinhu zvavanhu muchisiya kutora nhingikiri kusecha futi mumabhegi evanhu nemahandbag because futi chinhu chidikidika chinosangana muhandbag muchopinda. Isai masenza kubhodha uko please, isai masenza kubhodha uko, isai masenza kubhodha uko. Munhu achipinda pinde panoti ndindi mukango ndindi mubhegum zvatoita mashopu ekuno kana chibuda chikati ndindi unenge waba. Inyika yeru tiri mutorama munyika yerudzii naini. Nyika inongove nemijolo, nyika yedu yangozara mijolo, nothing positive that is coming out of our country. Nyaya dzemijolo chete. Mujolo ndo zvatotora mukombe kunyika kwedu. Nyaya dziri important hadzina munhu ari kusimuka ari kudzitaura nezvadzo. Mwana womwe munhu afa. Rest in peace Samantha. Mwana womwe munhu afa. Probably angari a future minister because angari mwana wechidiki. Kumba kwa vari kutochema so vashota. Kune dzimwe dzimba so right now vakuru venyika mune musadozivi kuti kwafiwa kana kuti nyaya matongoinzwawo hamunei nazvo. Do something. Do something. This is not correct. Boda jamba iyoyo chido kana vakupinda futi munyika medu whether vakuita boda jamba ibasa regovernment to make sure kuti hakuna boda jumping. Ibasa regovernment. Idzodzo futi idzodzo kana dzakupinda atina basa nokuti kana jamba boda iso chidzama kunotsvaka green pass South Africa. But kana vakuita boda jumping nefutika it's their duty. Vakuru venyika kuZimbabwe kuti make sure kuti vososa sei kuti munhu asapinde neboda jumping iyoyo because vakupinda maweapons ka. Next time vanopinda nemamissiles anonzi chiko ndiwo mamissiles ameno zvinodhura izvi zvinoprograma zvinodhura vanhu vese izvi. Saka manje kadoka zviri kuenda zvokuti muri kudzimba dzenyu vari kuti makavata kudai so munokarikana chatochaya chinhu chatochaya kudaro shuwa kuomesa tsinga vanhu vekuzimura muchiita basa rokutakura nemabhegi evanhu egrosari echikafu. Chikafu chikafu chamunotora munochisepi imi vanhu vekuzimura. Where do you put all the goods that you take per board? Munoisepi munyepera kunopisa uko. Handicho chikafu chamuri kudya dzimba dzenyu here vanhu vezimura. Handicho chikafu chamuri kudya kudzimba dzenyu here chikafu ichocho. Single mother anenge atambura shanda kuno aita madhumbe 6 months vana vari kumba akuti mari yenda unogara gosande kumba iwe busy kubuda shaya imi guys Zimbabwe tichine varo hereso ndizvokunyepa zvotwa kune varo izvozvo ini guys saka bvumiri nganga dzinoda kuya pana chito ndoro ya munhu ini munhu ndozvomudi ndezvokunyepa zviya kana muvaro imimi nemaprofita nganga munotanzi muriko munoshadza itai kuti kubhodha uko shirikadzi dzikupinda dzichishandira vano dzipinde nechikafu. Imboro yai vanhu vekuzimura tione kuti zviriko imboisa inyoka kuzimura uko kubhodha uko. Mai vanenge vatambura uko mana ndikutakurira vana vangu ndikuda ipo vanhu vese vari South Africa kuno kuvazhinji vachona vari kutamburira vana vari kumba uko kuti vadye vaitewo life yakanaka. Vanhu vekubhodha vongonotakura zvinhu ngonotora nezimura hamuukuhla ini hamuukuhla.
munhu magwiri ake magwiri husaviwa umwe munhu kuZimbabwe vane zimbura manzwa imi nokuti muri pabhodha munenge muchipiwa choko muhomwe antika muchidya mabhekoni nemazai every day musafunga kuti ndolife kurira mwane povo inojedza nemagwiri kuZimbabwe utori husaviwa umwe munhu kuZimbabwe hani muri kunzwa imi mongotora motwa itirambe takanyarara ina handinyarari guys because handinaona tuka ini I'm just stating the fact and the facts are stubborn ndikutaura chokwadi guys kana ndanyepa here guys nditi sorry ndikunyepa here iko zvino dzafuti dziri kupinda vakatanga chitorera vanhu zvinhu zvese iko zvinovavhurira vanhu futi kuti vapinde hazvishamisi vachitobhadhagwa nekuzimura kuti ndine zvinopisa zvangu regai ndipinde madrugs anopinda sei kuZimbabwe vana vedu vapira nemutoriro kuZimbabwe uko vana vedu vapira nezvinodhaka kuZimbabwe uko zviri kupinda nepai hezvo munoshanda zvokudaro munogona kutora magwiri evanhu nenyama dzevanhu munoshanda zvokudaro well done madrugs ari kupinda nepai ari kupinda nepai vari kupinda nepai inini guys ndiri kutaura zimura handika but chaipa feri ndazara chokwadika zimura vanhu venyama vanokhora change mari yavanotambiraka vanotozonohura kuti vawedzere mari ikwane handiti mhosva iri kumusoro what do you expect kuvanhu vanenge vachipiwa $50 pay salary I want to ask you guys let's be honest pano mapurisa tiri kuisa pressure of course hatina kwatingisa pressure because mapurisa ndo vanoita nyaya idzi wakanojoina force uchitoda kuprotecta nyika handika do your job chero ukapiwa 5 cents do your job because wakanosaina wega kuti I want to be a police officer kana kuti a policeman kana kuti a police woman handiti but chinotaura chokwadi vanhu vaya vanopiwa $60 pamwedzi isingakwani kuti abada renensi vana vake kuchikoro handiti munhu wenyama svika pakuneta svika pakudhakwa what do you think kuti vanhu vanopinda vanodii vakanzi vatorawo chocho tinganyanya kuvashora here nokuti anenge akamira ari pabasa kumba hakuna ichingu school fees mapepa ari kuuya apa ari kuchengetedza mutemo tinganyanya kuvashora here mapurisa masoja ivo vezimura vacho saka nyaya iri kumusoro uku baba venyika tadzoka futi nhasi tiri pano amenoti muna zvamungaitawo here kuti vakafara mukafadza mapurisa mukafadza ivo vanhu vezimura vanoita basa nemazvo chikuita kuti vashandi vakalenga-lenga zvavanotambira kupera kwomwedzi vachinge vaenda kumabhengi uku mari yacho kaikuti vazotiza kuti vari kutambira mari ka its because hapana direct money haikwani saka they resort to what to corruption handizivi kuti todii zvino muno zvatiri kudzingwa naye baba venyika hati zvatiri kudzingwa muno takanangana nekuya kumbaka tochidzoka hedu kumusha kuya asi chizivai kuti imo zvavana venyu zvangu vakazara muno vakadai handitika kana tanga tiri 3 miriyoni tiri muno handiti muzive kuti miriyoni yevana venyu yanga ichiita zvemhosva munomu zvino taakuchidzoka what is going to become of Zimbabwe 2 miriyoni chasvika totanga kuona kuti alright kurutengeswa ndepapi tovakutengeswa chii papi topinda mulaini handiti ko rimwe miriyoni rajera kuita mhosva kuno kudzibudirira what do you think is going to happen kumusha what do you think is going to happen kumusha because vadzoka katadzoka tise kumusha pekutangira hapana hakuna kambani ndi kushanda vakomana guys ka chokwadi chakanaka kumana ngawatipe makambani are you telling me guys kuti hatina nane mari zvokudaridza vangamutsa makambani kuZimbabwe mimi akavharwa isaya why makambani ari kupiwa maChina guys why China rakutoita kunge kunyika kwaro kuZimbabwe kuno kuti kudzingirwa nyaya yekunzi hamusi vanhu vemuno why can you not do the same kuZimbabwe why can you not do the same kuZimbabwe hatina vaChina kuZimbabwe isu guys vane kunyika kwavo kwavanobva kuno saka vasikatogoni kutaura shona kana chirungu why are they coming and take operations munyika medu why are they operating in our country hatina here vanhu mablacks ane mari dzavo dzokuti vakapiwa right now kunzi vhura apa tionesana navo kuti salary ngaiwedze kwasi kambani ichirana hatina here tine vanhu vane mari dzekudaro zvokutodaro varimo wokuti umwe anoenda kunovhura bhata uko umwe anoenda kwarira kunovhura imwe kambani uko mature eGMB ovhurwa handika zvinhu zvote ndokuvaka nyika mbijana
mbijana mitanga nekudzosera zvinhu kuvana vako varidzi vazvo makambani amuri pamachina ya dedu isusu ase machina makambani ari kuti opportunity makaimba ivhu mamaine magold akutogwa nemachina ndezvedu ndezvevana vezimbabwe iland redu it's our land uko ndokatogona kunoclaiva marights eland yedu zvakasimba but hatigoni we are supposed to be fighting tigwira land yedu but hatikwanisi mozviziva we can't china radominata china ratora mai mwana mukombe pazimbabwe apa china yatora mukombe pazimbabwe kasi kuno kuti kudzingwa tichitwa kunge mgha kunze atidi go and fix your country tinofixa country yedu sei iwo machina ari kutonga munyika umu aiwa James Dube tisakatonga ndo basa racho iroro manotozviziva ndo basa racho chazvinonakidza chokuti isusu tineze nhubu dzinozooneka chichitretenaka nokuti vanotoziva kuti tiriko ende vanenge vachitifollowa so we know very well kuti mameseji edu anosvika kwanofanira kuita aende handina access nababa vangu inini baba venyika dai vaimboindipawo access baba venyika timbonogara pasi tichinyatsoonesa zvichemo tongopikana mucomment section umu tongonzi vanhu 10 oraiti uyai mubise zvichemo zvenyu taienda 1 but ukanoita kutaura pamhepo kudai soka hatina access yedu ndiyoyi hatina access baba imboitai muchipinda muvana venyika vana venyara vana vezimbabwe itai muchipinda muvanhu simba riri muvanhu itai muchipinda muvanhu takurai zvichemo zvedu torai zvichemo zvedu muzame kuinda kunogadzirisa because mukaramba makanyarara tichingotaura tiri pamamhepo kudai so hazvina kidzi we are not here to fight with you we are not attacking you we are not into politics but tikuti takamira sevana venyika zvizvarwa zvenyika hatina kuburitsa masekiriti enyika kuti hatina toziva isu hatina tinongotaurawo chokwadi chekungoti hamusi kune zvanyanya ende hapana statement rinoishuwiwa guys muna nyaya dzakafanira idzi dzekuti zvikwashaika mwana uyu futi yapinda zabo yauraya munhu hazviburitswi hakuna press release ino unofa uchiona ichinzi yabuda kubva kugovernment hazviiti zvinongonyaragwa tinongotaura kusvika variko vachizviona vachiverenga but chavanoita hapana saka tidii guys tite sei tidii tingonyarara here nekuti kwai tikutyiswa guys iko why tichikumbotyiswa ini baba nyika ndoda kumbobvunza why tichithreatenwa kuma-inbox uku why makati mimi pamakapinda takuisai pachigaro mukati freedom of speech vanangu inove yatiri kuexercise right now but tichipedza pano ndendanotumirwa mameseji kudhara why saka where is the freedom of speech that you gave us to exercise iri kupi why are we being threatened why kanzi ndatalax unoziva kuti kudika ndatalax yoyaka was 100% right but isusu nenyaya yekuziva kuti tikudzingwa kwatiri kuenda kwacho hakunamira zvakanaka taitrial by all means kuti hatisati tave ready kuenda but the truth of the matter is South Africa iri right guys vari kurwira kodzero dzavo munyika mavo and it should be what we should be doing also kunyika kwedu kurwira kodzero dzedu kuti bvisewo machina adzokere kwakabva hanimaona from the way ndikotaizviziva kuti ari right because South Africans ane kodzero mona vaiti put South Africans first. We are also saying put Zimbabweans first. Hanimona, put Zimbabweans first. Taimbo should defend our seven vanganga vasina kugadzirira. Kuinda kumba plus zvati vanhu vakangorwa neattack unona. Pana vakatarisira tachita vanhu kutopiwa chi mapepe kunyadzogara muno. Handiwana tongo ipai afsha saka taitira kuzvidefenda but the truth is taiziva chokwadi kuti what they are doing kavari right. Vari kurwira kodzero dzavo. Hanimona vari kugatsa nyika yavo zvokuti nechokwadiwo vari mazimbabwenzi makanakazara makambani muno vemuno vasingashandi vari right. This is exactly what we are supposed to be doing kuti siso handei kumutya kwedu pese pavari kupinda machina akamira achiita zvavari kuita imomo ndepedu hapasi pavo they must go back to and fix their own China. Hanimona they need to go back and fix their own China. Isusu togadzirawo nyika yedu. Put Zimbabweans first. We don't put China first. No, we put Zimbabweans first.
tine vana vakaenda kuchina uko vanodzidza mahara here guys. Vanhu vakaenda kuchina uko vanodzidza mahara right now. KuZimbabwe kunonzi hakuna vamachines kumahospital, hakuna mamedical equipments akakwana ekuti vanhu vabatsirwe vaite sei. China haigadziri zvinhu izvi. China ine zvese mozvizivai. Vari kudi kuti doneterawo vachitipawo kuZimbabwe kuti zvinhu zvangouya tangopiwa mahara. Hanimaona nokuti vanhu vavo vakatora nyika yedu. Hazviiti. Iwewo kuti ukwire ndege uinde kunorapa kuChina, mari yacho hauna. Unoshayiwa yekutenga usavi wozowana mari yekukwira ndege unorapa kuChina. Saka tongofa hedu. Tonyarara. Guys, this is not it. Put Zimbabweans first. I think it's right time, guys. Titangewo hashtag put Zimbabweans first. I think we need to start in Ngirikiri. We need to start our own campaign, guys. Put Zimbabweans first because of Shanti. Unotona mavideo emaChina chirova maZimbabweans kuZimbabwe. MuZimbabwe akataure pabasa kukamba kudai chichisumudza bhutsi chirova vanhu kuZimbabwe. Unowana episimba rokurova munhu munyika make iwe. Unoriwana episimba rokurova vanhu munyika make. Ungakwira ndege kubva kuChina kuya kuzorova maZimbabweans munyika. Ukati wodzosere futi chero chizatogona uchiponda chimudhara ichi. Unosungwa because vane mari. Unosungwa ndiwe iwe hauna kana mari yekubhadhara kana fine kana yekuti ubhadharewo hauna. Unosungwa ndiwe unosara yako. Iye akurova ainda because ane mari. Saka todi guys kusiri kufa ndekupi mubvunzo wangu. Kusiri kufa ndekupi. Tinganyarara hedu tikadi patosvika kupi takanyarara guys. Are we fighting here? No. Did we insult anyone here? No. We are just stating the facts. Zvikuti nesa sevana veZimbabwe. Indakasokumbira ndofunga ya video yechifoni chikumbira kuti nai baba venyika tachikumbirawo kuti timboya tigare pasi nemi. Tionesane kana mai venyika tidedzeiwo tigare pasi. Isu sevanhu vanofarira kutambira kuzere chaunga tiuye kuti tigare pasi titaurawo zvichemo zvedu. Hapana zviri kuitika. Saka todi tongonyarara here chingochira mukati tichingodzingwa sembwa. Kuno hezvo tadzingwa. Gayai nhamba yevanhu vari muno guys. Gayai nhamba yevanhu vari muno maZimbabweans. Tichinzirovai pasi mese. Chimpondiudzai kuti chero kumba kumusha kwachona kuchinoti kwai ndinopinda mulaini ndiri kunotengesa zvikuita vamwe. Kutonopwanyira business vari kokako. Because ndakunouyawo ndopa pekuti kana baba achitengesa zvinotengeswa pandinotengawo ndakunodhikisa mutengo kuti ndibate macustom. Takutonoparidza business rano vagara vachita business ravo uko. Harimona because zvaitika vanhu vasina kugadzirira izvi. Government yedu, what did they do? Pakanzi ngadzokera musha kwavo. We expected to see government yedu chiti aiwa tigaitite matox navo chero dai zvaizoramba. Takamboonawo vachitoti tikunoita matox navo kuti tokumbirawo muvapo at least dzimwe 5 more years voramba. Moti dei vakagara pasi mimi vakataurana party to party vanga vasingasvike an agreement. Kataure chokwadi guys. Dei government yakasimuka yakauya kuno vonyatsoti ngatigare pasi tematox. Do you think kuti chero 2-3 years chaiwo vanhu taipiwa? But hapana kazi takaona chakaitika. Kwakatonzi tichatumira mabhazi kuti muvabetsere kutakura vachiuya kuno. Ndozvakatogona vice president. Kwai tichatotumira mabhazi edu kuti muvabatsire kutakura vachiuya kuno. Tichiuya kuno kupi? Tichiindepi? Tosvikoitei ikoko? Tosvikoitei? Hans, I hope you'll be safe when you come to Zimbabwe. Safe or no safe, my sister, is the same. Is the same. Safe or no safe is the same. Pano ndatuka pano. Vanoita zvavanoda, it's fine. Hapana munasingafi ndochokwadi muziya. Ndogona ngotanga ini kana iwo ngotanga kana ngotanga. Anomona, zvezvo tinamba takatongonyarara. Saka nyika yacho ndinakasei nai guys tichingoti kwaini hausi safe. Nyika yacho ndinakasei tichingotya. Tingodzana kuti ukasvika unorohwa zvitaugwi. Saka nyika yacho inogadzirika sei? Inogadzirika sei? Isa tichitaura nguva isoti hatidi hondo. Taingokumbira kuti vatungamiriri vedu vatinzwewo. Zvehondo hatisi vanhu vehondo isusu. Taitongodawo kuti vatungamiriri vedu vatinzwewo. Vati horai takunzwai. Kwezvo nemi vatungamiriri vedu vanhu venyama skana. Vanhu venyama.
hazvimboitiwo kuti chimboshamisa kunzi zvakatanga kuzimbabwe. Mufunge vatungamiriri vekuzimbabwe vakaenda pamapublic forums ekuzimbabwe vakati right taurai zvamunoda kutaura tinzwe. Vaitewo first to break the record because kwavari hakuna access guys, kumaofisi hakuna access uko. Vangumana nyaya yefuti yandibata vangumana, nyaya yefuti yandibata handidi kunyepa. Nyaya yefuti yandibata nokuti mangwana hazvizikamwi kuti mwana wani kana kuti ndiani. It could be you, it could be me, it could be mwana wako, it could be mwana wangu. Futi zadai kufuladaidzi. But tiri kutiwo security system yepaZimbabwe, you are failing us. You are failing us. Hanzi ngatingwendai kuNamibia. Jileno unoona izvo zvakuzviziva. Gore chingonoti muNamibia muyazita Sara. Vanhu vatanga kuti go back. Go back. Hanzi open lines. Let me open lines for you guys. Tingozvitaura. Hatituki. Hanemukunza guys. Hatituki kana uchifona. Come and present your facts. Facts are stubborn. Sometimes achinzwike zvatotaura because tinenge tine ukasha. Handika tiki huyai mutaure mafacts enyaya dzezvichemo zvenyu makanyarara. I'm guaranteeing you guys musafunga kuti maleva yaonekwi. Trust me, maleva yanoonekwa. Anoonekwa maleva aya. Musafunga kuti maleva yedu haoni. Kapeji kadiki kane nharo, kapeji kanaka. Kapeji kadiki kane nharo, kapeji kanaka. Takaita live kusora nezuro panapa. Yemusikanaka aishora kuti mukomana chichitikanisa kuti angavani. Tikaburitsa mazita obobo comment section. That guy was there on the live. Do you know that? The guy was on this live. Achiteerera. Apedza immediately akafondera musikana uya. Akataka kumbera kuti I'm very sorry, I did not know kuti zvakuita. Ko wanga uchitaura madetails wanga uchitaura opaya wakazodai ko wakasirira zvakati musikana anotombotaura chokwadi chese. Kune zvimwe zvitori much more deeper zvasina kutaura pano. Hanimona zvikanzi kuwadi kuzvitaura asi uvaudze kuti varambe vachindinamatirawo. Kola hello. Hello. Muri sei kola? Sisi Melly zvamutaura ndo chokwadi. Isusu semaZimbabweans tinongonyararira. It's a long time tichingonyararira zvinhu. Iye zvino of course kumushanga hatiende. Asi kana tiende kumusha vanofanira kunzwa zvatiri kutaurawo. MaChina ngaadzwe mumakambani, MaChina ngaadzokere kwawo. We can do it. We can do it. Kwete zvinongoti tinongonyarara tichingodya ivo nemhuri dzavo vari kudya vachidini. Isusu vanhu tiri kusafa kuuya kubuda kusiya hama kusafa kufunga. And this takararamisa Zimbabwe. This takaita kuti Zimbabwe isvike pairi tichitumira mari kumusha. Kunopiwa magrants, Zimbabwe hakuna grant. Saka hazvisi zvinhu zvekutombotamba nazvo kana kuti kudii. I support you 100%. Ngavateerere president. Tiri kutaura habisi kutuka asi kuti vanhu munoisa zvichemo kuna baba naamai vanonzwa. Ndapedza. Amen. Thank you Kola. Right, ataura mashoko makukuti hanzi vanhu vanoisa zvichemo kuna mai nababa vanonzwa. Saka izvi zvichemo baba namai zvatiri kuunza kwamuri because hatizivi toita sei kuti tinyatsosvika kwamuri, hatizive but tanetsekana, tashushikana. Mufunge tanetsekana. Tukumbiro put Zimbabweans first. Baba namai, tukumbiro put Zimbabweans first. MaChina must go back to where they came from. Nyika yavo ichakanaka chose, ngavadzokere kunyika kwavo. Right. Hello brother. Hello brother. Hello. Murisai. Mushe kanjani? Right. I went to write ndakachera live in neurombo nemwanasikana uyo ashaika netsaona yaitika yefuti. I've got a number of things that we need to titarisise nekuti nyaya dzemadzimai ari kupondwa dziri kuwandisa. Amen. Hadzisi kupera. Amen. Right. Chekutanga chatinofanira kutarisa padhuze ndechekuti chinhu chinokuprotecta hausi mutemo.
it's iwewe pachako unofanira kuzviprotecta. Nokuti dzimwe dzenguva unofunga kuti mutemo wakandiprotecta, but then what happens is that by the time mutemo it's a resultant of an action. Ngauti madzimai apabatisise ipapo. Hazvisi kuti zvese zviri kuitika zvakanaka zvakaipa, asi tinofanira kuita tichiziva tichitaimira. Nguva zhinji mutemo is actually misleading us mutsaona. Nokuti unouya kumashure tsaona yaitika kudhara sezvaitika ipapo. Amen. Tikuzviona stereki when we talk of domestic violence, nokuti madzimai mupabatisise ipapo. When you talk of domestic violence, unozwa kunzi okay, I'll give you a domestic violence order richakuprotecta kana murume uyo akauya unotifonera. Kopa vanozouya kuuraya richakuprotecta. Yes, point there. Izvezvika ateteka makataura nyaya dzemujolo kana vakadzi vanojola, vanhu vanosumuka vachifara stereki, asi chavasingazive guys, whether varume or vakadzi, let's not play nema-emotions emunhu. You know, it's a click of a finger, you're gone. Upenyu hwako hwaparara. Handiti? Azvireve munozva kuti ndosasa makoments amunzwa kuti varume ava ndikurambwa, arambwa aita sei. Chandinotsanangurira vanhu vakawanda ndechekudai atete. Kana wakanzi warambana nemunhu, do you have to go kuti umushainire neboyfriend imwe kuti zvinakidza? Ukarambana nemunhu, do you have kushainira mukadzi wawakasiya negirlfriend nyowani? Of course not. Guys, mutemo it's a resultant in we are after an action. Mutemo haukuprotect. Do you know what all these governments are misleading? Kana ndakuona something? Parikuiswa mutemo yakaoma domestic violences makandis akawanda even in developed countries. Asika, the more they put mutemo yakaoma, the more zvichita worse. Because it's a resultant. Haukuchengetedze mutemo, behavior yako ndiyo inokuchengetedza. Kana usade munhu urambe zvakanaka, wobva woita zvakanyarara, don't run muvanhu. Uchamhanya mumacomments, asi hausisina upenyu. Chipimo chaunopiwa kukoti kana kuzvifondera mapurisa hachikuchengetedze kunyepera vanhu ikoko tete. Munobanzwisa madokta? Chokwadi. So chamunofana kudzidza, even ukanzi wasiyana nemunhu wada kumhanya nemumwe munhu uri kuda, haurambidzwe. Asi naimi iwo mujolo wacho asi haunakidza kana usiri papublic. Unonakidza kana usotesa mumwe munhu. Kusotesa hatisi kuti sotesa naye aiwa, kana usada uchada munhu afuna kukusiya. But pane vamwe varume vane ma-emotions ari serious okuti anongotwanya in that few seconds and you're gone. Touya kunyaya dzepfuti dzamuri kutaura idzi. Atete pfuti dzagara dziripo, dzakatozara. Vanhu vaitwa madhisamende vachitorwa pfuti paya penguva yemakomureti endigirigini, dzakazara mapurazi. Kana ivo vanenge vakatorwa mapurazi vakasara vaine pfuti dziri illegal futi. Kwese kunana Mozambique dzaipinda from Mozambique dzichipinda unana Mutaro kuti dzichipinda futi. Kwakusina bhodha rakavharwa kako Mozambique wamuri kutaura. Dzakazara futi dziriko. Saka let's just be careful kana tichita zvinhu toziva kuti mutemo is a result inokuprotect. I think pane video yamakaratidza yemunhu aipfurwa vachibirwa mari, mapurisa akaziva munhu afa kudara. Zvobatsirika. Domestic violence inoitwa mapurisa ari police station uku vaona munhu apedza kurohwa. Zvobatsirika chaiko. Kunonzi, but it's issues that we should discuss, my brother. Ukafona kuti pakutika violence pari nakurohwa, kunonzi hatina mota. Hani muri kuona munhu ari kutorohwa, munhu ari kutouraiwa, hatina mota. Atete ndoda kutaura nyaya inoitika muma-first world chaini. Muri kunzwisisa? Muma-first world zviri kuitika, vari kupondwa vakadzi. Vari kudzitora dzimba idzodzo adzitorera murume yega
kunoka euye pisi mumba imomo kupiswa ivira imomo Katanzania hatisi kuda kuti zvinhu kuma first world countries zviye kuZimbabwe kaiso ma first world countries isa hatisi ma first world countries zvatoda kuzama kutsanangura zvatoda kuzama kutsanangura ndezvekudai ndezvekuti mutemo yese it's a resultant inoitwa after action isusu ngatizame kuzviprotecta pachedu tega kana une mhondi yako ibva watoitiza because mutemo wacho hausi kunyatsotibatsira zvakanyanya ndo problem ndosaka mutava zvichiita worse ndo contribution nekakupei ende ipapo makababatisa cheteka tinozvichengetedza zvakanaka kamakampeini aramba muchiita akatowandisa vanhu vachinzwisisa kana munhu asade ngaaende usatore zvinhu zvemunhu ausisade usamise mudhuze kana usisamude kanaona zvatooma tombonogara nemumwe munhu kure kudzimara aserera anzwisisa don't be around a culprit munhu anoda kukuvadza don't run away if you can because vanhu vari kupondwa handimazvona vanhu vari kupondwa kana kutobva pauri kugara una munhu anichangoda weka aramba achikuita stalking imbochinja pekugara ubonogara somewhere usatambire zvinhu zvemunhu ausingade muri kuzviitira ikoko chaari kuchema nacho munhu ari kuchema nemari yake which is not a lot of money but angopindwawo nemweya wakaipa which is not right mitemo iyi haisi kuprotecta anything trust me it's not it's a resulted after munhu akuvara saka totori kuprotecta chiva something has to be done like zamutaura these leaders something has to be done something has to be done and sometimes it's good kuti uchidanana nemunhu wopakutanga paipai imbotariso activity yaanoita nebehavior yaanda kumafriend no but ipapa brother ka ipapa 100% I agree with you because ma red signs akambomaona zvatotaura every time panapa ma red signs anenge atomboripo kumasure uko pabuda picture yanga akarohwa akatsemuka muromo musikana yaye hanimaona ma red signs anga aripo but chatisina kuzokwanisa kuandastanda chekuti kose yakanga achizoramba achitora zvinhu zvemunhu uzvo iye achizati munhu anoabhusa kudaro atipoza zvinhu zvakaipa ende udyiro chinhu chakaipa isusu tiri kuti kana usingade munhu ibva waregera nemari ya kana kofi chaiyo usanwe nokuti zvimwe zvacho zvazviri kutorwa ka ateteka munhu anokutengera munhu kapi yekofi chaiyo ende madzimai ese ari panapa can afford to buy their own cup of coffees they can but muda kungodya chonzi ngaadyiwe ivi rugwaza nokudliwa here brother dliwai muri rugwaza nokudliwa here hanzvadzi yangu ina handitye kudyiwa handitye handitye kudyiwa asi ndiri kuti kudya munhu ari kushandira mari nechitongo zvakaoma vatiti zvakaoma zvekuti ari kunomira kuzuva kuzimex uko 12 hours achipiswa nezuva uda kudya dzora rake iroro panonetsa saka tiri kuti even kumadzimai kana kuvarume zvinhu zvakaitika izvi okay pane anomuziva panapa anenge friend yake hanzi naSandra Mulantu tafadzwa agara nemaenga issues he is my friend that means musikana akatomboona kuti munhu yane maissues handiti handimazviona manje kana uchidana nemunhu tanga waziva munoziva kuti waziva shamwari dzake 5 zvinotokupa history yemunhu yekuti munhu agarike naye but on the other hand brother zvinongodzokera panyaya tiri kutaura munoziva kuti urombo huroi poverty is a case is a witchcraft poverty is a witchcraft kumba kunenge kusina kana pekutangira pamwe ndiwe breadwinner vabereki vakafa hanimaona pamwe ndiwe kumba mai vari kwena mabasa pekutangira hapana vakatasira meso kwauri zvopedza zvatuma vana ava nenyaya yekuti hakuna chekuita hakuna mabasa hakuna chii vanopedzisira vana vakutsega tingoenda pana natafadzwa pane maenga issues iwayo tongorodla kuti chanomugadzisa tavepo izvo munhu haungamugadzirisi aiwa no chandinogara ndichitsanangura vanhu chekuti murume
murume aufa wakamuchinja kuzi andichamugadzirisa zvaunoona ndo zvauchaona izvozvo haachinje. He's not a chameleon. But anyway, there are my issues that I think there is a lot that these governments can actually do to help, but they are not doing that. They are not doing that. You find kana mangwana nyayo hii kana parliament haitaurwi inongosiiwa. Aiwa haitaurwa aiwa. Kana press conference kuti ngatipe wana Zimbabwe press ndo pane era manje uzati nemakai manje. Simba ravo riri muvanhu. Unoona vakaita ubhururu nevanhu ka ndokutaura zvinhu zvinofamba. Vakaita ushamwari nevanhu vachipinda muvanhu ivo vachitaura vachididi zvinofamba. We need people like yourself to be in the parliament to represent what is happening on the ground regarding women. Madzimai ari parliament, they are not in touch with reality yevakadzi. They are corrupted already. Vangaita in touch nereality yevakadzi vachigara kumaholiday here vanozviona ipi zvikuitika kupi nguva iyi. Iyo zvanditozoiwa nyaya iyi kana kuti after 4 days kuti kune munhu akashutiwa vanombotoiziva. Atiri mazona mai makata dzimwe nyaya dzana Susan dziya vaidziona ende hakuna akamboisuka. Asi vaizviziva izvi. Havatauri, hadzitaurikidzi. Anyway, that's my contribution here. People just have to behave, and Gavasingori Mchemona our protector, it doesn't. It's a resultant of an action. Unfortunately, Amen. Thank you, Anjazi yangu. Thank you. God bless you. Right. Mashoko makokutanga chitogwa namjadzai. Mashoko mako, guys, this is food for thought. Andika todi iko. Todi. Tiudzei toita sei. Hanzi nemumwe ndakafonera mapurisa utapindigwa nembavha pamba tikati pindai tikafonera mapurisa kuti huyai kuno tapindigwa mba kwa mapurisa akati huyai mutitori mapindigwa mba vanoenda kunovatora sei ivo vakati atwa ransom vanoenda kunovatora mapurisa chose saka mapurisa anozouya kazhinji kacho mhosva yatoparwa udhara mhosva yatoitwa mapurisa ndipo panotanga kusvika mhosva yatovepa udhara munhu atofa udhara munhu atorohwa udhara mapurisa ozoya chitita kukupa inonzi police report kuti uinde kwadoctor but you could have been here ndisati ndarohwa but hanzi hatina petrol hatina fuel hatina mota. Ameno guys handizivi kuti vakadzi muri safe here kunze uko. Are you safe? Zvadzadai kupinda kwai dzagara dzirimo hadzo kuti patikana dzanga dzirimo vanhu vacho vanga vanadzo zvimba vanga vakazvibata kwakusina makesi ekunzi kwai vanouraiwa nefuti kudai dzadzichingowe kundofunga dzedisplay padze dzakangobigwa ipapo kana but zvakudai so manje kuti dzakutonyadzoshandiswa masikati machena ka then hatizivi zvomukana nyika iri tinoshayiwa motikari guys. Kumadefender akaindepi aive kugudara kwaive nemadefender nemasandana akaenda kupi masandana nemadefender. Hello kola. Hello sister. Muri sei? Ndiri buha nasi mavava. Handisi kumbovava mufunge ngoti kuti kungotaura chaizvo zvazviri. But anyway, the contribution yangu sister Melly ndachitotaura kuti ndarambopindawo musituation inenge yandaita Samantha. Ndakanyengwa nemukomana ainzi anga abva kuAmerica. For sure anga abva kuAmerica. Ndakanga guma kumuona kudhara. Ndichiri mwana mudiki, I think I was in grade 7. Iye achinzi apedza form 4. Then ndobva aenda kuAmerica. Then when he came back, akazodzoka atatokura ndofunga ndatova kuuniversity, ndofunga ndatova musecond year here. Iye ndopakabva azodzoka. Andobva tadanana nemukomana uyu. Maybe that guy used to abuse me indirectly. And I opened the shower in my gifts. He used to shower me with gifts. Saka pane umwe musi wandakazombo unoziva zvekuti unenge uchiri mwana oita kamukomana kanenge ari kuuniversity anenge achikupeswa oita mumwe wokumba wekuuniversity uri kumudawo because ndiyari kupa nguva yacho wokumba uri kumudawo handisi ndadzoka kumba mukomana uyo ndokundifonera ndinaye ava brother wekuAmerica. Munoziva kuti takaenda kumba kwavo akandibuditsira pfuti zviri kutaurwa naprevious caller ka ezvechokwadi akandibuditsira futi sister Melly ndofika kunga uri kuma 2004
akabudisa futi akatanga kuipukuta akati inini majati zvekutamba tokufudza munhu ndakaenda nandiri kunavy kuamerica pane inonzi navy masoja masoja ndandiri kunavy ndakaona madead bodies akawanda kuuraya munhu akutombondityisa maona saka ininiwo ndakazokutya that time but ndakangoti maybe kutaurawo then afterwards unozi anotanga kubata no ndachingojoka this and that haafutetwa haitombona kana mubullets haingori casing chete yababa vangu kuti dzekudhara havana kuisarenda this and that fanangoti no amen. That guy became so abusive and aiti kana akaita abusive angasingazorove zvake because nandinewaanzvazivo dzaipengawo aindishauda zvezvokuti aiita tantrum imwe yekuti ndaioma ndaitya even kutaura nizvazvo nhasi ndofunga I'm still traumatized. Aindivhundutsira zvezvokuti pane vamwe paakatombondibata kola agondizunza agondikanda muheji saka and aiti kana akadaroka mangwana waigirwa something kubato muri kucollege 2005 6 muri college ndova nanzi tora kamera iyi and unotora mapicture kucollege this is yours, it's a gift from me opiwa ichi wapiwa ichi maona saka akatozenge akundi ndova ndazomuramba because ndaenda kuattachment ndawana boyfriend yangu ndova ndamuramba akazenga kundistoka kundivinga kwandaishanda aisa zvezvekubvunza vakadzi vaigara pamanext door zvezve achifona kubasa kuti ramba kuine malandline aifona kubasa kutanga kushaudha manager vangu muri kuita basa rekudanana nemusikana wangu ikoko chichi ndikatombodzingo pafirst attachment kwechitu kwandakazoenda ndakazosvika kuine bosi mukadzi anyway pandazombomuudza zvekuitika vangoti anotodhila nazvo but zvakazoitika ndapedza koro ndakazoipedzisa ndainvolve maparents angu kuti ndozvekuitika nemukomana wavo. I'm sure pane vamwe vari mucomment section vanogona kundiziva nyayo yakatonetsa location rwese nyaya yakanetsa then papandazoinvolve maparents angu akati pana parege totaura nemaparents ake kuzosvika kutaura navo kudai. Do you know what we found out kuti mukomana uyoyo anga atori fugitive because anga auraya fiance yake kuamerica. Zvinhu zvandakatozonzwawo with time kuti akauraya fiance yake akauraya because akaenda kunavy basi yafiance akaita zvekuproposa iye ari kunavy fiance ariko kuamerica kumassachusetts then bobva aproposa netsamba here adzoka achitika ndadzoka ndite surprise ndosvika ndokona fiance yacho chitogara nomumwe saka akabva auraya vese akabva ataka kugara elsewhere agara elsewhere achiona mamovements avo and everything eventually akazouraya fiance yacho ndobva auraya murume uyoyo nemwana wemurume uyoyo because fiance murume aigara nefiance yake akamubva ini nemwana wake saka ndobva anga akavauraya in cold blood saka kuamerica kaunotiza woenda kune imwe state kuzosvika abuda ndokutotiza ndokudzoka kuzimbabwe saka ndonyaya dzatikazenge taakutonzwa saka ini mai vangu pavakamunzwa nyaya iyi actually vakainzwa nehanzvadzi yababa vamukomana uyu vaigara kumba kwavo then mai vangu vakati mwanangu zvanetsa because anga kutosvika pakugarira pagate ped kuudza baba vangu kuti mwana wenyakasabuda panapa handisi kubva saka kunoti mapurisa hapana zvaanogobatsira kunongoti peace order but peace order yacho inoshandira haishandi eventually ndakazobva kutauni yataigara iko kwakundonogariswa natete vangu else zvikanzi baba vangu namai vangu ndovasiya kwanga ndiri zvokuti aitomenta masisters vangu achibvunza kuti aripi but because they didn't know havana kudisclose kuzosvikawo azobuda mutauni mandaigara ina ndotozombogara mutauni meme because ndaingotya maona saka Melika, Samantha saw it coming and I think akazvipromota pakuti aitambira zvinhu zviye even then my parents are Samantha they should have stopped this guy. Yeah, true, same time. What do you want from us? Siyana nesu zvekunotambira magrosa Melika. I don't know what to say about this mother, but I blame her. She has got a hand in kufa kwemwana wavo. Even family said they've got a hand nenyaya yekuda mari nenyaya yekuda zvinhu maona. Otherwise you can just stay poor zvina kugara uri poor asi uine life yako uine health yako. Maybe no contribution yangu ndatoemotional. No contribution yangu ya zvakapakaipa zvakaoma. My sister handizivi tangoti maprayer warriors rambai muchisa nyika yedu yeZimbabwe paminamato nevana vedu nemadzikoma edu whoever
because hatichaziko kuenda guys, we don't know what to say to who and when and hatichazivi. Truly speaking, even hasha dzimwe dzinoita vanhu pama social media pakapa idzinge story hasha dzema situations ndoda kuudza icho kwadi. Saka imagine munhu ane hasha pa social media akazokanganiswa nomwe munhu. That's the thing. Saka ameno SIS MELLY, but you know, it breaks my heart when the justice system is failing us. Even tafadwa wacha akabatwa andi anoti ane mari akanobhadhara munomuona mangwana achifamba scot free. Nyaya yachapiwa ichiri kuma courts asi vanhu vakamuraya vari pa vasikotaura kuti vakaise taura saka unopererwa kuti saka toita sei, you know. Nyaya yemwana uya Yeah, it's correct, Mama. Thanks for that. Zvakaoma, thank you Akola. Hai. Zvokwadi kola vakutodzisa mamwe mararo pai mwana uya akatapiwa kangofa vanhu vari kungofamba scot free. Unopa bail sei munhu anouraya mwana, evidence iripo, munhu achiconfessa achiwitnessa kuti ndakatumwa ndini ndakadai asakapiwa bail. Amen. Wotoona munhu akaba achirambigwa bail, munhu akauraya achipiwa bail. Hello Kola. Hello? Yes, Kola, muri sei? Maswera sei SIS MELLY. Ndasikira maswera sei? Okay, ndachida kuedha pane mukoma wombo fona pekutanga so. Panyaya yekupfurwa kwemusikana. I think ndinonyanya kubata pa generation yedu kubva kuna 1995 tichienda kuna 2000. Because makada kuti unezozvitarisisa zvikunyanya kuti affect nyaya early marriages pavanhu vadiki pa generation yedu isusu. Okay. Saka chinoitika ndechekuti munhu unokwanisa kunyangwa uri mwana mudiki, then you accept the guy and stuff, then later on kozoya munhu anenge ari nani than pane munhu anenge akakupa mwana uri mwana mudiki otangomona eziti ngari much better, then you started to accommodate person and maona. So the thing is like nekuoma kuzoita zvinhu munyika yeZimbabwe, obviously maybe munhu unenge uchisacrifice for your family kuti ukwanise kuti uprovide kunyangwe zvinhu zvakaoma and maona. Then after that, you started to engage with that a person who is if arinani than the current murumo onenga chidana naye. So ini ndikuzama kuti kune vakadzi even chero kwatisu varume, we have to stop getting in love or attached to a wrong person. Because at the end of the day, ndo ma end results are scanner zakamurewa eranzibazire kwa zupo ere whatever. Conduct. Yeah, saka inyaya yekuti vanhu hatifani kutambisa mafeelings avamwe vanhu. Vamwe vanhu zvechokwadi vari very sensitive in a way kuti vanoreacta nenzira zvekuti munhu I heard that voice note recordwa nemukomana wachaura zvekuti is now coming back to his senses, but patime akazviita anoona he lose control anoona, but mhosva yatoparika, ingozi yatoparika, but paari izvezvizvi is not even well ende mhosva hairove. Angazama kutiza but chinodzi ngozi vanobatwa. Andimona. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu pa generation yedu sevana vadiki ngatinzwisise kuaccept even jeri isusu varume ngatisanyenge vasikana velevel vasiri vedu utanzi chedu tinoda kuloka ma street mugeto munzwisisa. Tsvaga mukadzi anogona kudzidzisa mwana homework kwete mukadzi kuti anomirira iwewe kuti ubve kubasa umuzwitsa nekuda kwenyaya yema-looks. Ma-looks is nothing because tikumhanyira zvinhu zvisina nebasa rese. At the end of the day musikana anenge asingatombode zvauri iwewe. But ari kuda something pekuti akwanise kuzvisatisfy kuti asvike pada kuti asvike anoona. Saka chinhu chakakosha ndechekuti ngatinzwisise ma-backgrounds edu. Even chero uchitanga kuda nemukomana wako masenzi unonase kumuona kuti ayu munhu ane future uri munhu ana future andimoona. Saka I think zvinokwanisa kutibetsera kuti vanhu dai takwanisa kumbonyatsogara pasi nekudzikama. Hatina patiri kumhanyira vanhu, ngatidzokere kuchikoro kana tine mukana wekudzokera kuchikoro. Mamarriage akanaka kune vari kugona kukopa up vachikwanisa kunzwisisana vari vadiki vachikura vese creating a history. Vachikwatiri, I think this is the high time yekuti kune vamwe vasina kudzokera kuchikoro hande kuchikoro chidzidze vakanaka vanouya mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Topa Mwari nguva yavo vachiridzire ma-right partners kwete zvinhu zvekuti chinomhanyira ma-marriages due to a pressure. Saka inini ndoti all these things zvikuitika. Saka angadziyangu kuti iwewe mazuvano zvikuitika mastreet vakomana ndabisana kana ntenga chitara vamwe ndakanoka mastreet nebhebhi rakanaka. Inyaya fame SIS MELLY ikuti kuti vanhu vari kuwana mari nenzira dzakasiyana. Munhu anotakanaka mukadzi
kona mara nditi musikana nekuda kwemari kunzi atimona musikana yatengerwa mota akatengerwa ma-iwatch yanga rinye yekuti aiwana certain things from that guy but musikana akasingari mukomana zvekudaro mukunzwa pane nyango anga atone munhu waitotarisira kuti maybe atori much better than this guy but mukomana aishandisa ma-material things. That's my point kuti isusu ngatisaregedzere kumhanyirira unipamusa kuranzi musikana akanaka but yet musikana asingakwanisi kumita matargets angu inini. Ndo pane point yangu kuti we just have to be very careful because a marriage is a lifetime commitment. Mukunzwisisa ndo panozouya kunzi mukadzi azobatwa nechikomba mumba why because achitokuonewa anenge achipretend as if nge muri mese but musiri pasame page inenge iri nyaya yema-level state. So this also goes to men vanodya vakadzi and because vari kuona rume vanda zvakapiwa sehonye wokuti aona mukadzi ona potential pamukadzi andika oti ngandozvipfekera ndozvidairira ipapo anomaona onoshandisa munhu achidya munhu achidi zvishoma zvinenge zviripo izvozvo andika paipai omutamba rafu saka akazonzi aurawawo murume uyu panonetsa. Yes, inobata kwese simeli nyaya yasenzi kuvarume chete ibe mukadzi anokwanisa kuuraya futi haisinyaya kutanzi murume anokwanisa kuuraya mukadzi chete kuna umwe akadzi anotorekta ine bhedhi wekuti anokuisa banga wofa nenyepo saka kuti unongochitambisa futi mafeelings ake or that person anenge akasacrifice a lot kuti akuupliftiwo kuti uzosvika pakuricha goya wasvika nhasi after that wakuchanga futi kumhurira mukunzwisisa pane nyaya yangu saka nyaya haisi kuti anzi chipa varume chete even kuna umwe akadzi yacheroka nokuti they sacrificed kuti vamwe varume vaachieve magoals avanawo izvezvo after that akuona mukadzi wake asina basa muupenyu hwake munhu she can entitled to do anything. Saka inyaya kuti I think we mustn't play with anyone's feelings in real life because zvinotibetsera mangwana. True. Because marriages zikutotora kutonetsa these days. Kutrend kuti generation yedu inoika inyaya kutoti nhasi ndakazi ndaroora mangwana ndichaita kana mukadzi kana 3 ndichiita mukadzi zvichiramba ndotsvaga mumwe zvichiramba. Why? Nepamusaka pekuti hatisi kukwanisa kuti titange tese pasame page. Saka we just have to be very careful kwatiri tese vakadzi nesu varume tinyatsoita kunyasotsvagiridzo yedu zvakanaka before tisatanyora murudo because ukanyora murudo usagona kuzobhukucha futi zvinosvika pama-emotions kuti unokwanisa kuzouraya futi nepamusaka pezvinhu zvakaita izvozvo zvizvi. Powerful. Anyway, thank you very much. Mfanangu tiri kuziva zvinoitika kumazera enyu taakuziva kuti kune chinonzi kuloka mastriti panzi vakomana munoda kuda nemabhebhi akanaka because unenge uchida kuita show off nekushowa vanhu kuti inini ndoda nebhebhi riri kupisa patauni ndini saka ndini tiri kurema mazana ndakaloka mastriti nebhebhi randinaro vakomana hanzi malooks haadyiwe hano muri kunzwa ndopekuti bhebhi yera rinoero kupedza rokupaza chika zvimari zvaunenge unazvo mangwana wakuda nodhura nekuti asi ndiwaitwa ndikuloka mastriti animaona saka ngatisatevere zviza nebasa rese ngatitsvage vakadzi vanotisava redu homework tisipo tiri kumabasa because unokwanisa kutsvaga mukadzi akanaka but asangana brain dzekuti haana kana chaanoziva izvi zvagirimiza zviri hanzvadzi vakadzi vakanaka kuzheya vakaigwiri kana kuzhe mukati kutsvukira kuzhe mukati menazvosvika vakadzi vakanaka vazhinji vacho vazhinji vachona kazhinji unhu kazhinji kacho hapana musoro mumateme animaona anenge achingoshandisa kuti ini ndakanaka and beautiful ini ndine beauty wotisa zvibagwe zvinenge zvita zvinoendereka zvinotoenderera mberi zvinotobatika animaona ndo kazhinji kacho. Saka dai Mwari atibetsera pageneration yedu tapiwa maziso ekuona kwete maziso enyama but tinyatsoona zviri kumberi titsvage vanhu vanotisvitsa patinoda kuti tisvike because wakada kunyasozvitarisisa downfall chaicho kazhinji kacho yevanhu varume iri pamarole partners yevakadzi kazhinji kacho even kuna vamwe vakadzi chaichoka vari bo but vakaona varume mapenzi andimoona kwete kacheka anenge ari bo but chichiri nani kuti ndofoera chikoro ndandopasa mukadzi wokuroora it's useless ndopasa chikoro ndofoera mukadzi wokuroora bozi hazvina kwazvinondisvitsa handina kwandini ndichienda bozi that person anouya for yangu saka point yangu iri pakuti ngatizvipe nguva yedu yekuti tinyatsotsvaga pane zvinhu zvekuti tinonyatso malevels etu tanga tese pasame page zvinotibetsera kuti hatizosvitse pakuradzisana zvekusvika palevel iyi. Ndizvozvo. Right, thank you very much hanzvadzi yangu. Thank you nekuti pawo mashoko makukutu akadai coming from zera rako iri aiwa tinonzwa kufara mwari ngaakuti. Okay. Alright. Thank you. Hanzi nehanzvadzi yangu chipi zvinonzi zvibagwe zviri zvibagwe tisu zvibagwe vanhu vanenge vakaita seisu kudai hanzvadzi anoona vanenge vane fesi dzakabvanyanguka handiona vane fesi dzinenge dzakabvanganyuka idzi ndizvo
tisu tinonzi zvibage handimaona asi zvibage izvi zvinogona kuronga-ronga handiona tinogona kuronga-ronga nekupecha-pecha sezvibage Slay Queen rakanaka riya akanaka wegitiyani kachingodaiwo nzara dzake dzakareba kudai achingodai nenzara dzake achingodai handimaona achingoti I don't do this, I don't know how to cook up pota yakurisa I can't cook sadza nepota yakurisa handiona ehe handi unoona saka ndozvine zvichiitika izvezvo. Hello Kola, ndiri raita zvanzi muri sei? Ndizvozvo chiitiko chaitika ichi zvinonetsa vanhu vechikadzi iwe ukaona kuti uri mumarriage yekuti uri kurohwa nemurume kana kuti ukuabhizwa. It goes on to the man, it goes on to the woman, because varume vanoabhizwa uchide madzimai kana ndizvozvo. Asi kazhinji kacho you find kuti varume normally chikukwarira mukati hatimude pachena kuti hatikurohwa kuno naamai. But kumadzimai uko abuse yakawanda simply because vanotaura they fall in love with men they do not love. And kazhinji kacho dzinenge dziri nyaya dzekuti pamwe murume ane mari, but murume sometimes kana ada mukadzi anenge achida mukadzi. Ukazoona murume wouraya mumwe mukadzi, which means murume aida mukadzi wake, but mukadzi uyo anga asingade murume. But I believe hangu kuti kana muri vanhu tu vanodanana machata and all that, the moment you see a man or a woman laying hands on you, whether it's verbally, whether it's physical, it's just best to walk away. Panakola bakutaura achiti madzimai anozongonetsera kuti anenge asingade munhu but achida zvinhu zvinoitika kune munhu iyeye. That is very true. Especially kuZimbabwe kokuti kune nhamo pamwe murume ndiye arwana mari, mukadzi hauna mari, family yese pamwe totadziwe iwewe kuti wakarohwa kune munhu ane mari. Zvataa kuti ndo dzinodzimbika whatever you call it kuZimbabwe ko. But inini personally I believe kuti dai musikana uyu akasiyana nemukomana uyu angadai ari free, but obviously angainewo marisi dzake aipota achienda achinotengerwa zvaaitengerwa, which has caused why this guy has done what he has done, and it's bad. But there is no justification, Nyandazi. There is no justification for killing anybody for that matter. There's no justification. He could have walked away if he wanted to, but he chose to kill Mood because he is now on the run. Yeah, because I am not so, Andazi, simply because I love somebody loves me very much, and don't let out to do right. Hey, even Andazi is never a movie. So I'm a convention doesn't tell me because that's what they're saying. No, I just want that. I'll walk away. I'll walk away because it's never more. You know what? But I got to do this one. Can I want to say that it's my Jesus back here? Mono does this speak. See, and I. Oh. Okay, as these people were engaged. One way asking about his soul. Because in a relationship, especially these days, vakadzi vanoda kukwikwidzana nevarume
pamudziona mukadzi anenge achinatsoziva kuti murume wake anohura iye anenge achida unohuru asibude but pane zvimwe zvekuti munonetsana mumereji handiti zvinogadzirika zvinogadzirisika kana uchiziva kuti watadzira mumaoko iwe watadzira mumaoko zuva harifanire kumbira sorry baby pakati ndakukanganisira pakati ndakukanganisira people are cheating out there. Oh no. Generation they are cheating out there. But the problem is, kana wazenga wabatwa nomwako. Hapana munhu anokwanisa kurizova masituation. That's why you find that mwana unozurayana chichichi and all that, and it's not good. But what I'm simply trying to say is, zvaita muchinda uyu hazvina hazvo kunaka. Vangadai vakangosiyana, but point yangu ndeyekuti muchinda uyu probably the main reason why he did it was because aida munhu wake. Even though vainetsana havo engagement yavo yamati vanga vari engaged, aida munhu wake. Yeah. Aiwa takunzwa yanzvadzi. Takunzwa yai haupo vanoti kuteererawo mazvitei nyanzvadzi yangu. Pakanaka sizimini. Right. Guys, I think hanzi nhasi it's a men's show. Aiwa it's a men's show zveshuwa. Varume padiaries vanofana vasazvitamba. Vari kutora trophy zvokudaro ende hakumiri. Vari kutora vari kugadzirisa nyika varume padiaries. Ko kapeja kakada kuziva kuti kane nharo wani. Varume vari padiaries vanotora kana vanomirizika vanomira zvokutodaro chaiko. Mazano vari kutora trophy pano padiaries havanojaidze. Right. Tinoda kuzotaura guys and even nenyaya dzemumarriage. Nyaya dzemamarriage dzinoda kuti dzitaurwe guys mumamarriage. Kuti chokwadi mumamarriage uchipinda mumarriage uchipinda muwanano uchipinda muchisatsvene handika what to expect and what not to expect. And maona zvinoda kuti zvimbotaurwa izvi because vana vazhinji they're just going into the marriage handika for the sake of being married but havazive zvinoitika mudzimba handiti havazive plus zvakare nyaya dzemamarriage nyaya dzacho dzakawanda guys atidedi dzakawanda. Hello caller, I think Jimmy last caller panyaya. Ndiri right musaya zvadzi. Pakaipa hanzvadzi. Vanhu vakurarama peer pressure noise. Amona. Nekuti sometimes munova ukada kutarisisa chinhu chinoitika ava bosi panyaya yereaction inonetsa kuti havasi vanhu vese vanokwanisa kuti pakaitika something anokwanisa kuzvicontrol. Handi munoona but imimi sana tingokuti semaage iyana sisimeli ndivo vato vana tete vacho ndivo vato ana mai vacho handi maona. So sometimes unaona letaura kuti sometimes on social media it's a way yekuti yakaiswa yekuti vanhu tokwanisa kuzivana nekuonana paplatform imwe chete but tisingagari munzvimbo imwe chete handi kunoona. So instead kuti vanhu tipedza zvedu tichitukana kuti nhingi iye akazodii murume wake azoita sei on social media. I think it's better kuti tore time iyoyo handisika tichidzidzisana zvinhu zviri kuitika reality in life in future life every day. Sematama because munotarisa kuti zvinenge zvinoitika it's rare kunzwa kuti unonzwa kunzi munhu apondwa nemurume kana kuti murume apondwa nemukadzi angari age of 30 hazviti. Just from 30 years 28 29 until to 15 years izvozvo kunzwisa handitika. And problem yaitika iye yawani ezvinezvi vasikana vanoita magroup vakomana vanoita chi magroup handitika. And remember the time yatakurarama ezvinezvika social media is a platform yakangofanana nearea yephysical area yatairarama kudhara isusu kusina mafoni kusina chii you understand. So social media itoriwo imwe world inorarama nezvainodawo nezvainodya munonzwisisa handi. So problem yakuitika manje ndeyekudai so vana vakomana hatisina ana baba vachiri kugara nesu pasi vachitidzidzisa you understand kuti taiti kana mukomana akura kutariswa age yekuti akunorora handitika vagara pasi nana sekuru vana baba vachikudzidzisa no
situation yawabuda kunopinda unosangana nayo handizika unosangana nemachallenge anoti ABCD. You understand? Wherever wakona mukadzi akasvika paextend yekuti so is better kuti yozi murume wakapusa bude panze ere sei uende handizika osodzoka zvinhu ere sei zvaterama handizika the same indishine zvaitiko kune vakadzi mukarisa maija makakura imi maitogadzwa pasi nana tete nana mbuya handizi motonzwa zi zera rawakura iri sinoda kushandisa sei zera rawakura iri wapa eje kuti wabuda kunoroorwa handizika murume ukana achiteurisa tinochitandavise mai pamuromo handi ndimaona ndika vanhu vakuru vaiziva kuti munguva yekuti mukanetsana mukachinjana mashoko handizika you say something that you regret handi you understand but inova nokuti munhu waudza weti iroro achagumuka to what extent ivo vanguti tangotukana kuti zviita sei zvipere handizika kana angoti arega ndimuudze magara mwoyo but munhu waudza magara mwoyo hausi kuzivisa nestatus yavanetsana muri two iye ari kufunga how far nepaari kufunga nezvawamudza handimaona but right now situation yakuitika zasemakore tezvinhu zvikawanda yekunzi gender based violence handii if you calculate gender based violence iri kodheswa nei is because of disrespect for my marriages handimaona handirika disrespect for my marriages no matter kuti uri murume no matter turi mukadzi both of us we must respect each other handizika that's marriage if I respect you, you're my wife, you respect me, I'm your husband. I'm not just handling it. Respect, I will not end up with a Shakaipa way. If you respect me, you don't end up with a Shakaipa one day. But the problem of Anna, which is discussion, is 15 years, one marriage. Yeah. Kwarikwenda asiko situation yeplatform yako urarama kune amunoona ndiriga ari kungoita sechete arungoenda chinhu chako zachete chete kumira chikurofura makumbo chete zvinhu zvese zvakuenda sei uri 100% correct ede kuvhura gumbo hakudzidziswe munhu unesa kuzoti gumbo ravire sei rangovhura handiri understand ndika but kuti kwandiri kuenda uku mukadzi anobatwa sei mukadzi akatadza anoitwa sei because hatichaendi kunotaura tete kuti ndinetsana nemukadzi handizvika nekuti vana tete vacho vana chichonzi tete vacho inini ndinechimekirwa tete ane 23 years handizvika ini ndine 20 mukadzi wandakarora ine ane 15 handizvika tete vacho vatori mupeer pressure tori wese kurekerechi yemuzukuru handimazvoona handizika so vakazi nevarume tikukwarira chichambo pakona mbuta vakati nyaya yekubhuloka mastreets ndo iri kuita sei iri kunetsa hamunonzwisa handizika I think it's much better kuti paite platform simeni yekudzidzisana especially kuvakadzi munonzwisisa kwese kuti aiwa pane point ndada kutaura yekuti kuvakadzi handizika ngavadzidze iya yasimili inonzi learn to stand for yourself. Right. You understand? Kuti munhu ukadzidza kuzvimiririra pachako iwe personally handizika you end up kuti hauiti maproblem nokuti ukadzika kuti murume for example munhu anodzidza kuzvimirira pachake tetemera handizika haapinde mainvolvement yekuti anozoita ane danga rezvikwereti azoita sei munonzwisa handizika because ukadzidza kuzvimirira pachako you understand situation yauri you understand kuti this thing I have it, this thing I don't have it handizika munonzwisa so vakadzi chevakuita manje vakadzi vanoona makadzi ari kuposta paInstagram handizika akapfeka brazilian ye6000 handizi akapfeka trousers riwetha 20000 handizika but iye haana but ada kuapisa samakadzi kuti akwanise kutumira paInstagram kuti awane 600 vamwe vakadzi simeni chinorwadza ari kuurayirwa kuti awana kana kuti 50 mafollowers ekuti anotsvaga boyfriend ari munonzwisa handizika aine murume mumba handizi kuti boyfriend ikwanise kungomutengera dress ritenderiwa ziri kuitirwa futi paInstagram. But truly speaking, let's talking about zvavataura kuti makadzi anga kupfeka trousers 20,000. Have you ever looked at celebrities in South Africa that they wear small street? South Africans, celebrities in South Africa vazhinji havana that yekuti vanoenda kunana Zara, these top shops and what not. Iri pascreen uchiona chibuda vakapfeka zvokuna small street zvatinazvo mumaodrop medu ndozvanenge vakapfeka.
pressure isi yedu ere amen muri kuona here simele murikona chinhu chiri kuitika handitika inini ndaenda pasocial media handitika ndasangana nemaboys we are just chatting, you understand handitika but vanhu vandiri kuchata navo ivo vane high level of life different neyandiri handitika munzwisa handitika inini ndiri kudanana nemi sisimeli handitika you work hard to achieve what you have ndizvo zvanditika then ndadanana nemi imi muri kudanana nemi handitika but hamusozori munhu wamuri kudanana naye imi mukomana uyu handitika I after something munozwisisa handitika so what will happen next is ndichasvika uri bebi zviri sei bo bebi ndibo 20,000 imi muri kuba 20,000 wholeheartedly kuti munhu wandiri kuita sei wandiri kudanana naye handitika 20,000 iyo zvandakuzonoiitisa manje handitika hazvichaenderani nezvinhu neway yamandipe inini kuti muri kupa boyfriend yamune future plan nayo handitika ndovanamdana nemumwe musikana handimaona handiti ndinaa nemumwe musikana what's next is when you discover kuti ndo zvandiri kuita inini handitika was you calculate how much you expend on me handitika how much love you offer to me handitika then you calculate kuti munhu wacho ndikuita zviri stupid handitika the last decision ndekuti it's better munyaita sei apfuure ndisamuone zvachose unozvisa simele even that's why you calculate even mukatasa life muri muno South Africa handitika mukatasa kuti 99% yedu isusu varume vazimbabwenzi vari kuurayiwa handitika haisi nyaya yekunzi ndasvikirwa pamba ndikabrekerwa pamba ndikabirwa kana kuita sei handitika tiri kuenderera inyaya yemagirlfriends handitika yekublokesa mastreet handiti ndiri kublokesa street nemunhu ada kutoblokeswa kuti chi street handitika so end of yezvinhu zvese rufu handiti so sometimes batsirai vana sisimeni kuti ngavadzidze kugutsikana nesituation yavaita sei yavari munozwisisa handitika unazvo ndo zvauinazvo hauna just understand kuti handina sei handina handitika wozokwanisa kuti vakazi anodanana neboyfriend munonzwisisa handitika boyfriend akuishandisa unesaiwo yekuti iye uyu munhu handimudi but ari kundibhadharira rent ari kunditengera chikafu you understand handiti which means kuti chirova kuti aramba ari pane munhu iye kuti ari kubhadharira rent kutengerwa chi chikafu handitika ena anobvata kumwe munhu anoti uyu ndivandinoita sei wandinoda handitika pana kungoita chete kupasa range pakati apa kuti uyu aita find out kuti aita find out handitika mezisiro yacho rufu rwadaita sei rwatoitika handika no matter what kuti uri murume no matter kuti uri mukadzi handitika whatever because chinhu chinonzi love sisimeni chiri sota hachinhu chinorwadza chekuti wherever if you break up handitika unofunga madecision akawandisa nasina vamwe vachiita masuicide umwe anozokuti bheta ndimuurayi amona last point yanda kucontribute ndekuti vabereki ngatisape vana mapeer pressure unonzwisisa ndika mwana anosvika pakuurayiwa kana kuti pakuuraya muchingoti shingirira chete uri mumba mupi imomo handitika kune sequence inoshandiswa kunzanzi ndo zvinoita chi dzimba handiti ine paunotondona nababa wako takatoshingira zvinhu zvaitita sei zvaioma handitika bvisa ikapfungwa ikaka munopedzisa mhuri yese kupera kuti fu mazva vana vese vasikana nyanga vaparikaiti kana 20 ka vanopera vese because anorohwa everyday achitoabuse mumba imomo handiti imi uchingoti chete nemhaka yekuti mukwacha ari kumutengera 2kg yeshuga kupera kumwedzi handiti ndoichasvika pakuti mangwana mudzi nematambudziko handiti inosvika pakuti mangwana mudzi nechi nematambudziko handiti vakadzi kana kuna marriage if you see that marriage is not work out handitika buda rufu rusati rwakusvika unonzisa especially kuvarume vazhinji varume vazhinji vari short temper and vari short temper kudaro handitika endapo wakusvika pakuuraya hamunonzwisisa handiti inosi kuti marriage sisimeni kudzidza munhu kuti ndichagara neweka hazvinonzwa
You understand that? It's a very much chapter 6 divorce. Zaramba, like I say. Zaramba. Usashingira garamera yeuda kukutengerwa Google 200 rand. You die, never Google 200 rand. Nekuda kunzi murume wandina ini nane ndebvumbi. Saka ndesano ndiri andofamba nezibaba rera zimunya. You die, baba vazimunya. Vandisana chega kuti kumukadzi. Iwo wafa. Kumba kwani ndio kunoshonda kwao kuita sei? Akuita akanda kuchira kwa jana nobikirwa sadza. You are to be against us. So you see that marriage is not work out. I didn't walk away. So I guess later say, there's no way to usafira kutoka kweli kunotumirwa mali. Manzo. Uda maziri utsvage ende varume musaite mweya kuti kunyetsana nemukadzi kurova. Munozwa? Wewe vanhu mukanetsana mbagara pasi mutaurirana kana zvisina kushanda siyanai. Adizi. Uyoita move on in a polite way. Uyoita move on in a polite one. In a polite. The same children varunguka vakarambana vanhu vashanyirana vachionderana vana vani. Vava vachachengeta vana vava asi vanhu vasingagarishi. Rese. Adizi. So varume ngati understand chinhu wani. Kana munhu asisa kude hachaita sei? Hachakude. Mari inotsvaga imwe semaonero wakaita. But life yemunhu haitsvagwi. You understand? Because hakuna inonzi happy life yauchararama kana wakuzoti muuka munhu akapfudza someone. Izvozvo. Rita gena raunongotanga kutopika uchiri penyu panyika. Hamunzwisisa ndirika. Ndisaka muchidziwa chizonzi mubairo wezvivi chii? Rufu. You understand? So kurudziro yangu ndikusimeni. Ndoteva na mashocha munombobatsira vana chacho kumbogara navo pasi vanhu zvekuti vanongoya vokuti muchimbotora kana simelina vaya ndirika muchimbobatsirana kuti vana because ma 2000 hakuna munhu anonyepa randa akagara pasi ndikadziswa natete hako munonzwa ndika chinonetsa manje tinoda kudzora kuti vana vacho ukasa even number yepanapa vana vanenge vachitoteerera maprograms anenge achitaurwa zvakadai vashoma vacho vanhu vashoma vanenge vachitodzidza majority vanotouya kana paine nyaya dzavanenge vachidzidza kunakidza idzi dzinenge dzizokuti vambodzidza handiseri navanobhoza maomani kudzidzisa but huvawani ipapo vanhu ava vanouya vachivaona topic vatosa headline topic yakanzi kudii vochiungana kana dziri dzimwe dzokuti vari kuda kudzidziswa ndokudza kuti ina haundidzidzisi chinhu hazviiti saka panonetsa ipapapo tinoda kuti tiri varume mitova men's conference yenyu kunzvimbo muchimboungana muri varume chete muchimboudzana ikoko muri varume hamudi katoti uyai kwose kwaitikwa mui chiitai maconference yenyu vanhurume musangane ikoko muchimboudzana kuti vakadzi todawo kurespectwawo vakadzi todawo chini chii koko kwamunenge muri. Munoona kuti at first vanhu munoona kuti like chinokonzeresa kuti varume vasateere mamaplatform kazhinji emasocial media chinhu wani chekuti like most of masocialized handirika masocialite vanenge vachiotukana masocial media you understand batingatibotukani wanisu panapa tibotukani tibotukani vanodi kuuya handiseri musati vamboona zvituka munhu asati vachidzidzisa vanodi kuzara pana handiseri naipapa munozati mukadasoti peji yenyu sofa ndinazvaizi panomboita mbotasanzi varume vangani muchiitira mamune vamwe mapeji adirika pamasocialite ese chikadzi munogona kuona kuti peji renyu izvezvi ndo peji rawanda varume zvisiri zvejelasi kana kuita sei ndo peji rawanda chi ngasamuchenete zvinezvi kana mukaita show varume varume vari kusununguka kunzvimbo Tabatoona kuti ndo parichi right amunozvisa ndika saka please but it's better kunzi mutuke sisimili handizika because kana tichirarama panyika tisikoraramira vanhu tikuraramira mwari handizika mwari ndo vachatitenda pane zvatinovaitira you understand handizika so pane vashoma vana vamunobatsira ivavo handizika because you never know musi muchataura mashoko ari wise handizika muchayamura mumwe mu2000 mwanasikana handizika anganemba yakaidodoparara unonzwisa handizika mwari vakakutenda nechinhu chihombe chamusikafi makakanganwa mulife menu vanouya zvavo kuti varipo vanapa vanotouya kuseja kuti zvamanga muchaura pasimeri manga muchaura nini situation yangu yakadeka vakawanda vanotaura but majority vana ava vakazara vakawanda pasocial media but vanouya vamwe but majority hai havo vabatiri vari masisimo
aiwa munoona richiri simili benzi rinotanga richapenga handizika asi parine richipiwa chikafu ngaroonaka rinotosvika kutodzikama kusvika radya chikafu anoziva rinozoti ndikapenga chikafu hachida sei hachibudi handizika ende ndikasanda ikoko chikafu hachida sei hachiuyi munozwisisa so vanotanga vachambopenga but they will be a time yavachaunderstanda kuti asi uku tinopenga zvedu asi tinoona chikafu chekudya chakanaka anozvisa nekutenda nebasa ramunoita cherecheru ina hazvisoretedza hangu masocial media ine kutotanga kutafollowa imima just follow you through my wife ndinatira peji renyu handizika iponakatanga kutofollowawo ndichitofona ichoita sei so ma2000 taita problem 1 hatisokwanisa kunzwisa nekuunderstanda life yachief dasai tisingakwanisa kugara marriage dasai tikungourayiwa tichingopondwa tichingofa tisakublokesa mastreet too much kana usina motikari hauna chako understand mukadzi kana uine murume winaye haana mari understand ndiye munhu wawakada handika namata mwari wakulifti up handizika siyana nezvekutsvaga maboyfriend siyana nezvekukumbira kuti life yanhingi yazoita sei life yanhingi yazoita sei you end up wasvika pane imwe time yekuti you can't over that period of time you die and you die for nothing so vana ngava-understand chinhu chinonzi accept what you have ndasa muchinzwa ivhengarenga muparadzi ndinotarisira kuti ranga rangu wake hujaya handizika asi uyoko kuti kuna mwari unonzwisisa nezi if you understand kuti kuna mwari hauna peer pressure kule kuti ndingazorema zvakati you understand for what you have handizika endanwari ndine life yeupenyu kozo ukaurayiwa nekuda gogwe 500 randika is a shameful thing munoziva polisi haina zvaribatsira simeni ndochokwadi bhozi kuti hatisungi munhu kana asati aita mhosva munonzwisisa so inotomirira kuti tangwa munhu atanga para mhosva kuti ita sei ekusunge handizika so iwewe munhu ndiwe personally unozvichengetedza iwewe kuti uwe munhu asapare mhosva nekuda kwako handizi unozwisisa once ukatadza kuzvichengetedza iwewe you die for free you die for free vanhu vanokochema musodzi wopukuta zvotopera mangwana takubika sadza taakutodya handizika kana tikazokutorera pafacebook just for remembrance hazvisina basa wakatoenda and you have lose a lot of thing vamwe mune vana handizika vanosoradzanhira dzinozototambura wese zvekuti even yourself your spirit won't rest ende vanhu zvokunzi munoda kukudzai zviya zvokunzanzi vanhu hanzi kunozomuka ngozi kunozoita sei ukasatawana nabata mushonga zvinotongovharana zvakadaro unongopodwa ukafira mahara vanhu ngatizvichengetedze simeni dzidzisai vana ma2000 tizvibate tidzikame handizika ngatishandei munonzwisa handizika stop gossiping about each other tsvaga zvinokuitisa mari zisimeni rinozoti mukataza kuti vakadzi vese vanozvishandira munonzwisisa vakadzi vese vanyange varume vakatsamwa nene zvakakuudza mukadzi wese anozvishandira sisimeni she will live for a long life manzwisisa haana stress one handizika haana munhu anayachizokuda kumunetsa kuti wazodii ndakakupa mari yangu ukaidya ukazodii munonzwisisa handizika even ane right yekudza boyfriend kuti even today I don't want to see you in my house and I don't want to see you in my life munonzwisisa handizika because she learned to stand for yourself mazvo but once vakadzi vakatadza kuzvimirira simelika idina mwari ndokutaurirai kana rate payment iri pa56 inoenda ku90 chaipo kozi munhu anenge kozi unodanana nemunhu uyo waruti ndijohn weairtime uyu ndijohn wekutengera wiki nyingi musi wanodhibana vanhu ivava ine vanova mwari mamhepo avo handitika anouraya All right, Kola, thank you very much. Maita basa, thank you very much, Kola. Comment section. Right, guys. Tine basa, inine kuchishwa kabone angaza. Imine tine basa, guys. Tinoda kutomboti tinde tichipapa tichenda takada. Vanoda kudzidzawo nekuteererawo vachateerera azviri kuti vanhu vanenge vachitaura vanoziva zvese kuonesana nekungotaurawo experience yepane ndakapindawo napo inogona kubatsira iwe animona asi ndinauya wotaurawo experience zvavakasangana nazvo zvinogona kubatsirawo kuti iwewe animona musazotora tozotora zvakanaka zvisina zvaunona kuti zvazviiti ingotsveta usiye zvaunona kuti zvinenge zvinoita zvitora izvo ushandise handitika right saka guys muchirega intinde tobatana manheru
ndikaramba ndakagara pano manheru ndotadza kudzoka handi saka regai paradzane panapa tosangana manheru pamvenge patinenge tiripo tichibata idzi dzemujolo idzi dziri kudai kunetsa idzi handitika dzemujolo dziri kudai kunetsa idzi saka tobatsana manheru guys chimwendai munobikira vana baba munobikira varume vobikirai vakadzi kana vari kubasa kana kudii handitika kuti tigosangana tese manheru apo uyai mose newani tigare panapa tichitandara tichiseka handiti umwe nemwe nekofi yake drink yake hamheno tichiseka handitika right guys move nenguva yakanaka handika kusvetabatsana zvakare bless you